Today, Yes. we're going to start a series of sermons concerning a new birth. Nasi tida kutanga maseries emasermons pamusoro pekuzvarwa patsva. Because new birth is a very, very needful subject. Nokuti kubarwa patsva subject yakanyanya kukosha inotodikanwa. We ought to really know what new birth is. Tinofanirwa kunge tichiziva kuti kubarwa patsva chii. Because it's one subject that is brought in much confusion, especially in our ranks. Nokuti subject yauyisa nyonganiso yakanyanya kwatirisu. People, they don't know what new birth is. Vanhu havazivi kuti kubarwa patsva chinyi. Even if they approach the messages of Brother Branham, kunyange chiri vachiverenga kana kusvika pamessages aBrother Branham, they are still confused vanenge vane vachine nyonganiso pertaining to this new birth. pamusoro penyaya iyi inonzi kubarwa patsva. But today, Asi nhasi we just thought of going step by step tangofunga kuti tichifambe nhano nenhano and bring out what new birth is. tochinyatsokuburisa kuti kunonzi kubarwa patsva kunorevei. Because it is one of the most important subjects, nokuti ndeimwe madingindira akakosha zvakanyanya. one of the beginnings of the doctrine of Jesus Christ. Imwe yedzidziso yakatangwa naJesu Kristu pawakatanga kuparidza. We start off by reading St. John chapter 3 verse 1. Toda kutanga nokuverenga John chapter 3 verse 1. We'll read up to verse 5. Shaverenga kusvika pa ndima 5. There was a man of the Pharisees named Nicodemus, a ruler of the Jews. The same came to Jesus by night and said unto him, Rabbi, we know that thou art a teacher come from God, for no man can do these miracles that thou doest, except God be with him. Jesus answered and said unto him, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Nicodemus said unto him, How can a man be born when he is old? Can he enter the second time in the mother's womb and be born? Jesus answered, Very, verily, I say unto you, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. That which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the Spirit is spirit. Verse 7. Marvel not that I said unto you, you must be born again. Amen. Johani sauko 3 kutoka ndima 1 kusvika pa 7. Kwaivapo mumwe wavaFarisi wainzi Nikodimo, mukuru wavaJudha. Iye akauya kwaari usiku, akati kwaari, Rabbi, tinoziva kuti muri mudzidzisi wakabva kuna Mwari, nokuti hakuna munhu unogona kuita zviratidzo izvozvo zvamunoita kana Mwari asinaye. Jesu akapindura akati kwaari, zvirokwazvo ndinoti kwauri, kana munhu asingaberekwi kutsva haangavoni ushe hwaMwari. Nikodimo akati kwaari, munhu ungangoberekwa seiko ava mukuru? Ungapindazve mudumbu ramai vake rwechipiri akaberekwa here? Jesu akapindura akati, zvirokwazvo ndinoti kwauri, kana munhu asingaberekwi nemvura nomweya haangagoni kupinda muushe hwaMwari. Chakaberekwa nenyama inyama, chakaberekwa nemweya mweya. Usashamiswa nokuti ndakati kwauri munofanirwa kuberekwa kutsva. Amen. Nicodemus, being a teacher of Israel, a ruler of Israel, Nikodimo anga ari mudzidzisi womuIsraeri, ari rabbi, mutongi muIsraeri. but he was not aware of this new happening which the Lord had sent Jesus Christ to begin on earth. Asi anga asingazivi pamusoro pechiitiko chitsva ichi changa chatumwa nacho Jesu Kristu naMwari kuti azoparidza. Because since the beginning of the world, when Adam was first created, it was not
it was never known on the face of the earth that a man was supposed to be born twice. nokuti kubva pakuvambwa kwenyika hapana munhu aiziva kuti munhu anogona kubarwa kaviri. The only birth that men knew about was the new birth, the first birth, which was the being born of flesh. Kubarwa kwaingozikanwa chiti nemunhu kwaiva kubarwa panyama, kubarwa naamai. So Nicodemus, being a ruler of Israel, saka Nicodemus zvanga ari mutongi muIsraeri, like any other normal person, sezvaingoitawo mumwe munhu wesewo, they were only knowing about this kind of a birth, vaingoziva kubarwa uku kwepanyama chete, which is natural birth. kunova kubarwa kwepanyama. But when Jesus Christ came on earth, asi Ishe Jesu Kristu paakauya he panyika, is the one now that begin to bring forth this strange talking about a new birth. ndiwo Ishe Jesu Kristu vakatotanga pamusoro pedzidziso iyi yanga isina kujairika. It was strange in that it is a new doctrine. yanga iri dzidziso yanga isina kujairika. Amen. So as he was talking to Nicodemus, saka pavaitaura naNikodhimo, he brought in this topic for the first time. vakabva vatangisa dzidziso iyoyi kwekutanga. What had happened is zvanga zvaitika ndezvizvi, Nicodemus was Nicodemus a rabbi in Israel, anga ari mudzidzisi mukuru a muIsraeri, well-known person as far as the scriptures were concerned, anga ari munhu aizikamwa zvakanyanyisa zvichindirana nekutaura kuita magwaro, until he was called a ruler of Israel. kusvikira akatonzi aiva mutongi muIsraeri. He had much respect in Israel. airemekedzwa zvakanyanya muIsraeri. But as he was going on in his ordinary duties of being a rabbi in Israel, asi paaingoshanda achiita basa rake semazuva ese sarabhi muIsraeri, at these times, panguva there idzodzi came up another rabbi pakazosimukawo umwe rabhi who was called Jesus of Nazareth. ainzi Jesu weNazareta, Because this Jesus of Nazareth nokuti uyu Jesu weNazareta uyu began to teach his doctrines akatanga kudzidzisa dzidziso dzake when he was now 30 years. paanga ava namakore 30. So as he was going around Israel saka paaitenderera Israeri teaching his doctrine, achidzidzisa dzidziso dzake, every rabbi in Israel rabhi wese aiva were muIsraeri aware of this new rabbi. anga akutoziva rabhi mutsva Because uyu, he was bringing something which was new in nokuti Israel. akanga achiuyisa zvinhu zvanga zviri zvitsva No muIsraeri. wonder why even Nicodemus was now aware that there was another rabbi in Israel. ndokusaka muchiona Nikodhimo anga akutozivawo kuti kuno mumwe rabhi mutsva ari But as they muIsraeri. were following this rabbi, asi vachitevera rabhi mutsva they uyu, saw that this rabbi was somewhat different from them, vakatoona kuti rabhi uyu anga akati siyani navo, in that he was not only teaching the scriptures, pakuti anga asiri kungodzidzisa magwaro chete, he was also performing miracles, aitoitawo zvishamiso, and he was teaching with authority. achidzidzisa aine simba rekutonga. It is this supernatural element zvino chiitiko ichi chepamweya ichi that caused Nicodemus zvakaita kuti Nikodhimo desire to want to find out ashuvire kuti anzwisise kuti zvinofamba sei, what could be the cause, kuti chikonzero or what is the reason, kana kuti chikonzero chokuti what is it that this rabbi has chiko chinomborina rabhi uyu that we the rulers of Israel don't have. chokuti isusu vanototonga muIsraeri zvatisina kudai. Yes, Jesus was a rabbi, chokwadi Jesu anga ari rabhi, Nicodemus was a rabbi, Nikodhimo anga ari rabhiwo, but there was a difference between these asi two papane rabbis. musiyano pakati pevarabhi vari vaviri vakadai. And Nicodemus, saka he Nikodhimo was not a hypocrite. anga asiri He munyengeri, never pretended haana kuda kunyebera that there's no difference kuti between hapana them. musiyano pakati He was pavo, aware of the difference. ainyatsokutoziva And the musiyano. difference zvino musiyano was the supernatural. wanga uri wechinhu So chepamweya. when he approached Jesus Christ by night, saka paakauya kuna Jesu Kristu he wanted neusiku to find out, aida kuti azive how is this thing manifested. kuti chinhu ichi chinoratidzirwa sei. He wanted to know the reason, what Jesus Christ had which they never had. aida kuziva chikonzero chinhu chakanga china Jesu Kristu chavanga vasina ivo. Him being a rabbi,
iye ari He rabhi understood kudaro that there's something that he lacked, ainzwisisa kuti pane chimwe chinhu chaari kushayiwa which Jesus Christ had. chaiva nachiye jesu So when he kristu approached Jesus, saka paakauya pana he jesu wanted to find out aida kuti azive that thing, chinhu ichocho that if you would have that thing, kuti kana akakwanisa kuva nechinhu you'd ichocho be an equal rabbi as Jesus Christ was a rabbi. anozovawo rabhi akangoenzana najesu kristu. So when he came to Jesus Christ saka paakauya kuna jesu by kristu night, neusiku he asked this question. akabvunza mubvunzo uyu. Amen. Going back to the scripture that we've read, tichadzokera kumagwaro atamboverenga verse 2, ndima the 2 Bible is saying, bhaibheri riri the kuti same came to Jesus by night. iye mumwe chete uyu wakauya kuna And jesu said kristu unto neusiku him, akati kwaari, Rabbi, rabhi we know that thou art a teacher come from God. tinoziva kuti muri mudzidzisi wakabva kuna mwari, For no man can do these things that thou doest except God be with him. nokuti hakuna munhu unogona kuita zviratidzo izvozvo zvamunoita kana mwari asinaye. So this was the cause why Nicodemus had to visit Jesus Christ by ichi night. ndichanga chiri chikonzero nikodhimo chakaita kuti aende kuna jesu kristu He neusiku. wanted to know aida kuziva how he could attain these things. kuti iye anosvika sei pakuita zvinhu izvi. Now Jesus Christ being God, zvino jesu kristu ari mwari he discerned the thoughts of Nicodemus. akakwanisa kunzvera pfungwa dzaiva muna nikodhimo. He had a question in his mind. anga ane mubvunzo mupfungwa dzake, He wanted to know, aida kuzivawo how could I enter into this kingdom of heaven? kuti ini ndinopinda seiko muumambo hwokudenga, How could I be part of that kingdom of heaven? ndinova seiko chikamu cheumambo hwokudenga uhwo, How could I be also sent of God like this rabbi is sent of God? ndinokwanisa seiwo kuva kuzotumwa namwari sezvakaita rabhi uyu. Because Jesus Christ knew this question. nokuti jesu kristu akaziva mubvunzo uyoyu. Verse 3, pandima he 3 answered that question. akapindura mubvunzo uyoyu. Jesus answered and said unto him, jesu akapindura akati kwaari, Very, very, I say unto thee, zvirokwazvo ndinoti kwauri, except a man be born again, kana munhu asingaberekwi kutsva he cannot see the kingdom of God. haangavoni ushe hwamwari. From this verse 3, kubva pandima we 3 can certainly say tinogona kunyatsa that kutaura the pachena question that Nicodemus had kuti mubvunzo waiva nanikodhimo was how to enter into this kingdom of God. wanga uri wokuda kupinda kuti inopinda sei muumambo hwokudenga. And the kingdom of God, uye umambo it hwokudenga was this demonstration of power ndiko kwakuri kuratidzirwa pachena that kwesimba all iri Israel was seeing. zvanga zviri kuonekwa From the neisraeri day yese Jesus Christ was anointed, kubva pakazodzwa ishe jesu kristu amen, and when he began to have his public ministry, nepaakatanga kuita shumiro yake pachena kuvanhu people were vese, seeing these supernatural happenings. vanhu vakanga vachitoona zviitiko zvepamweya izvi. Amen. So it is this supernatural happening saka zviitiko zvepamweya that izvi Nicodemus lacked zvakanga zvisingawanikwi He was pana so nikodhimo. desiring saka nikodhimo aishuvira to enter kuti into apindewo that kingdom muumambo of ihwohwo the supernatural happening. hwezvepamweya izvi. So Jesus Christ, saka jesu he kristu answered him. He akamupindura said, unless a man is born again. akati kunze kwokuti munhu In abarwa other patsva. words, neimwe nzira Jesus Christ is saying, jesu kristu if akuti Nicodemus, iwe if you're nikodhimasi not born again, kana usina kubarwa you patsva can never see the kingdom of God. haugoni kuona umambo hwamwari. So that was the first answer that Jesus Christ gave to kandi him. yanga iri mhinduro yekutanga yakapiwa najesu kristu kuna And nikodhimo. Nicodemus saka is nikodhimo confused. haasi He kunzwisisa does nenyonganiso, not know what new birth is. haasi kuziva kuti kubarwa patsva chii. To be born again. kubarwa What patsva does that mean? zvinorevei. So he's asking on verse 4. saka ari kubvunza pandima 4. Nicodemus said unto him, nikodhimo akati kwaari, how can a man be born when he is old? munhu ungagoberekwa seiko ava mukuru? Because this new birth thing, nokuti chinhu ichi chinonzi kubarwa patsva it's, ichi it's a new doctrine idzidziso which has itsva come upon the face of the earth. yatouya pano panyika panguva iyi. All along since the days of Adam, nguva yese iyi kubva nguva yaadhamu nothing of this sort was ever known. hakuna chinhu chakadai changa That's why chambozikanwa. this rabbi ndosaka is rabhi uyu asking, ari kubvunza how is jesu that possible? kuti zvinogoneka seiko. Can he enter the second time into his mother's womb and be born? munhu anzi munhu ungagopinda zvemudumbu ramai vake rwechipiri agoberekwazve here? Jesus answered, very, very, I say unto thee, jesu akapindura akati zvirokwazvo ndoti except a kwauri, man be born of water. kana munhu asingaberekwi nemvura. One. chokutanga ichi ndo chokutanga chinhu ichi. And of the spirit. uyewo nomweya. Two.
chechipiri he cannot enter the kingdom of God. haangagoni kupinda muushe hwaMwari. So that was the answer Ndiyo yanga iri mhinduro that yacho Jesus Christ gave to Nicodemus. yakapiwa Nikodhimo naIshe Jesu Kristu. Amen. So we're going to take our study Saka tichatora kunzvera kwedu from this answer which Jesus Christ gave to Nicodemus. kubva pamhinduro iyoyi yakapiwa Nikodhimo naIshe Jesu. Remember, Rangarirai, Jesus Christ gave Nicodemus two answers. Jesu Kristu akapa Nikodhimo mhinduro mbiri. The one in verse 3, Yokutanga iri pandima 3, the other one in verse 5. yechipiri iri pandima 5. Amen. Amen. And in verse 3, Pandima 3, Jesus Christ is saying, Jesu Kristu arikuti unless if you are born again of water, kunze kwekuti wabarwa patsva nemvura you can't see the kingdom of God. haugoni kuona ushe hwaMwari. Amen. Amen. And the kingdom of God Zvino umambo hwaMwari is these supernatural things that Nicodemus was admiring. ndizvo zvinhu zvepamweya izvi zvaiitwa naJesu zvaishuvirwa The naNikodhimo. kingdom of God Umambo hwaMwari is the acts of the Holy Ghost. ndiwo mabasa emweya mutsvene. Amen. The kingdom of God Umambo hwaMwari is the Holy Ghost. ndiwo mweya And the mutsvene. Holy Ghost Uye mweya can mutsvene only be manifested unokwanisa kuratidzirwa when the chete Holy Ghost kana mweya mutsvene is acted out. watanga kushanda uchibudiswa If pachena, it demonstrates. kana kuti wakutanga kuratidzirwa If the zvine Holy simba. Ghost Kana mweya mutsvene does not demonstrate, ukasaratidzirwa zvine simba, nobody would know hakuna munhu about anoziva that kingdom. pamusoro peumambo The ihwohwo. Holy Ghost Mweya is the mutsvene kingdom of heaven, ndiwo umambo but hwekudenga, it can only be known asi unozikanwa chete when it's manifested kana by waratidzirwa way pachena of demonstration. nenzira So Jesus yesimba. Christ demonstrated Saka the kingdom of heaven Jesu Kristu akaratidzira pachena to zvine simba Nicodemus umambo hwekudenga kuna in the Nikodhimo whole of Israel. And neIsraeri they yese. saw the acts Vakatoona of the mabasa Holy Ghost. emweya mutsvene. Amen. Amen. So Jesus Christ Saka Jesu is Kristu saying, ari kuti if you are not born again, kana usina kubarwa you can patsva never see haugoni kuona the kingdom of heaven. umambo hwokudenga. And Brother Branham taught us Saka hama Branham vakatidzidzisa that to see, kuti uone, it means to understand. vakatidzidzisa kuti kuona kunzwisisa. In other words, Neimwe nzira Nicodemus Nicodemus is being told ari kuudziwa that Nicodemus, Nicodemus the iwe, thing that you have come to ask for, zvinhu zvauya you kuzobvunza can never understand it haugoni these things kuzvinzwisisa zvinhu izvi unless if you are born kunze again kwekuti watozvarwa patsva of water. nemvura. So Nicodemus Saka was Nicodemus supposed to first be born again of water, aifanirwa kutanga kubarwa patsva so nemvura that he begins to understand kuti agotanga kunzwisisa the things zvinhu that pertains zvinoenderana to the kingdom of kana zviri heaven. pamusoro peumambo hwokudenga. Amen. Amen. Then, Zvino after he has understood apedza the kuzonzwisisa, things that pertains to the kingdom of heaven, anzwisisa zvinhu zvinoenderana neumambo hwokudenga. amen. Amen. On verse 5, Pandima 5 Jesus Christ Jesu is Kristu now ministering to him akushumira achimuudza the entrance, mapindiro mukova wacho how he must enter kuti anopinda sei that kingdom. muumambo And ihwohwo. Jesus Christ is saying, Jesu Kristu ari kuti except if you are born of water kunze kwakuti wabarwa nemvura and spirit, you nemweya cannot enter. haugoni kupinda. So for a person to enter that kingdom, Kuti munhu apinde they muumambo must first see, anofanira kutanga aona, understand that kingdom. anzwisisa umambo. And to understand that kingdom, Kunzwisisa one umambo must be born of umwe water. munhu anofanira abarwa patsva nemvura. Amen. Amen. Then for him to enter Kuti into azopinda that kingdom, muumambo he ihwohwo must be born anofanira of the kubarwa spirit. nemweya. So the entrance Saka mukova uyu to the kingdom of heaven kuti upinde muumambo hwokudenga must be born of water unofanira kubarwa patsva nemvura and spirit. nemweya. Being born of water Kubarwa alone, patsva nemvura it's chete good, but zvakanaka, it does not open up an asi entrance. hakuvhuri mukova kuti It can't upinde, usher you into that kingdom, hakugoni kukutora kunokupinza but it can muumambo, make you now asi zvinokuita just kuti understand the kingdom. ungonzwisisa umambo If you are born hwacho. of water, Kana wabarwa you are nemvura able to understand the kingdom, wakwanisa kunzwisisa but you can umambo, never enter asi into haugoni it. For kuzopinda. one to enter into Kuti it, munhu apinde they've got imomo to be born anofanira kubarwa of water nemvura and spirit. nemweya. Amen. Amen. Hallelujah. Hey. And what is this kingdom? Saka umambo uhu Let's ndehupi? give another scripture. Ngatipei rimwe rugwaro. Amen.
1 Corinthians chapter 4 verse 20. vakorinde vekutanga chapter 4 verse 20. The Bible reads, bhaibheri for rinoti the kingdom of God is not in word, nokuti ushe hwamwari hahusi mashoko but chete in power. asi nesimba. So the kingdom of God, saka umambo which is hwamwari the kingdom of heaven, hunova umambo is hwokudenga not only about words. hahusi hwamashoko chete. If it was only about words, kana anga ari mashoko chete, Nicodemus would have heard it already, nikodhimasi dei because akatozvinzwisisa he was a kare teacher nokuti anga ari of mudzidzisi the word. weshoko. But here the Bible is saying saka bhaibheri riri kuti the kingdom of God umambo is not in hwamwari word only, hahusi but hwamashoko it is chete, word and the ishoko power. nesimba. So Jesus Christ saka jesu has the kristu word anga and the neshoko power. nesimba racho, And because the word and the nekuti anga neshoko power, nesimba, that power simba iroro demonstrates, raibva raratidza pachena back up what you are saying. kuti risimbise zvaaitaura. So Nicodemus saka is being nikodhimasi told ari kuudzwa that for you to have the word and the power, kuti iwewo neshoko you nesimba must be born unofanirwa of the kubarwa water nemvura and the spirit. nemweya. Hallelujah. Amen. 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 So what is this water? saka mvura iyi chii? Amen. Amen. What is this spirit? uye mweya uyu chiiwo Let's read zvakare. what Brother Branham says. ngativerenge zvinotogwa nabrother branham Amen. In the message, mumharidzo inonzi you must be born again. unofanirwa kubarwa patsva, Paragraph 207. paparagraph 207. Hallelujah. Amen. Now remember, I zvinorangarirai, believe that Jesus Christ says this to every human being. ndinotenda kuti jesu kristu aitaura izvi kumunhu wese On his first doctrine, padzidziso yake yekutanga, except a man be born of the water, achiti kunze kwokuti munhu abarwa nemvura, that's the word, hanzi ndiro shoko iri, washing of the water by the word, kugezwa nemvura neshoko, and spirit, uyewo nemweya which is the Holy Spirit. unova mweya The mutsvene. Holy Spirit confirming the word. mweya mutsvene uchisimbisa He shoko cannot see the kingdom of heaven. haagoni kuona umambo hwokudenga. Why? nemhaka Because the iyi kingdom of heaven nokuti is umambo not hwokudenga about word only, hausi hwemashoko but it's about chete, word and power. asi shoko So nesimba. for one to attain that saka kingdom, munhu kuti akwanise kuwana umambo God, he hwamwari must go to it anofanira kuenda kwahuri through the baptism of the word, kupfurikidza nerubhabhatidzo rwemvura, being born of the word. wabarwa nemvura. Amen. Amen. And being born of the spirit. wobarwa une So mweya. if one is born of the word, kana munhu abarwa nemvura, born of the spirit, abarwa neshoko he nemvura, now enters that kingdom akwanisa kupinda muumambo of the ihwohwo word hweshoko and the power. nesimba racho. Amen. Amen. You cannot enter that kingdom saka haugoni kupinda muumambo of the ihwohwo word hweshoko and the power nesimba when you have the word only. kana une shoko chete. You cannot enter into that kingdom haugoni kupinda of muumambo the word ihwohwo hweshoko and the power nesimba if you have the power only. uri simba chete. Amen. Amen. Because power of that character, nokuti simba rehunhu ihwohwo, the power of that character, simba risina hunhu hwakanaka, husina hunhu, amen, it's Amen. satanic. rine usatani mukati. Hallelujah. Amen. And the word without power uye shoko risina simba is intellectualism. rinenge zvava zvenjere zvekufunga zvereasoning. So you have to have the word saka unofanira kuva neshoko and the power. nesimba Because racho, the power nekuti simba confirms the word. rinosimbisa If it is shoko the ramwari. word, kana riri shoko It must be rechokwadi confirmed rinofanirwa by kusimbiswa the power. nesimba That ramwari. power, simba iroro the supernatural element, ndicho chiitiko chepamweya I mean, that put a distinction chinoisa in musiyano Nicodemus pakati and panikodhimasi Jesus. najesu kristu. Hallelujah. Amen. So for us to enter into that kingdom, saka kuti tipinde mumambo, Jesus Christ is saying, jesu kristu you ari must be kuti born of the word. tinofanirwa kubarwa neshoko, And that word uye shoko iroro is Jesus ndiye Christ. jesu It's kristu, not a theology. haasi mashoko ekudzidziswa ebhaibheri. Hallelujah. Amen. And we must be born of the Spirit. saka tinofanira kubarwa And nemweya, that Spirit uye mweya is uyoyo not some other spirits. hausi umwe It is the womweya, Holy Ghost Himself, mweya mutsvene which pake is zvake, Jesus Christ, anova jesu the pillar kristu, of fire. shongo yemoto. Amen. Amen. I hope it's clear. ndotinda kuti zvakajeka. Amen. Amen. I'll continue to read here. tichaendera mberi nokuverenga pano. By the water, kupfurikidza nemvura, washing of the water by the word, kugezwa kwemvura kupfurikidza neshoko, word and truth. shoko nechokwadi. He is the truth. iye ndiye zvokwadi. Water and spirit. mvura nemweya, The spirit coming with the word mweya uchiuya
neshoko, to confirm the word, kusimbisa shoko, making God live in me. zvichiita kuti Mwari ararame ari mandiri. See, Muri kuona? we cannot understand the kingdom of heaven till that happens. Hatigoni kunzwisisa umambo hwokudenga kusvika izvi zvaitika. Then when that begins to happen, Kana izvi zvaakuitika, that we see the word in us. takutanga kuona shoko matiri. The word in us. Shoko riri It matiri. means Jesus Christ in us. Zvinoreva kuti Jesu Kristu ari matiri. Born of the word. Tabarwa neshoko. And of the spirit Uyewo nemweya manifesting itself. uchizviratidzira pachena. So if you say you are born of the spirit, Saka kana ukati wakabarwa that nemweya, spirit must manifest itself. mweya uyo unofanira kuzviratidza pachena zvinooneka. Amen. Amen. Leading me not away from the word. Uchinditungamira. So when that spirit manifests, Kana mweya uyo wakuzviratidzira, amen, does not lead me away from the word. hauzonditungamiri kundibvisa pashoko. Because the spirit Nokuti is mweya God coming down to confirm his word. ndi Mwari ari kudzika kuti azosimbisa shoko rake. Amen. Amen. So the way he confirms his word Saka masimbisiro anoita shoko rake must not be contrary to the word. hazvifaniri kunge zvichipesana neshoko raMwari. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So that this is what Jesus Christ was saying to Saka izvi ndizvo Nicodemus. zvaizamwa kutaurwa naJesu Kristu kuna Nikodimo. Now let's just go and see this born of the word, what it really means. Ndakati nyatso kuzoenda tinzwisise kuti Yeah, kubarwa just neshoko want to go kunorevei. into some detail Lakuti tipinde mune so that we zvimwe understand these zvitaurwa things. kuti tinzwisise zvinhu izvi. To be born of the word Kuti kubarwa neshoko is not hearing some lecture hakusi kungonzwa kushambadzirwa kana or kutaura some scripture union kind of a thing. kana kuti mitauro inobva kumascripture inyeni. To be born of the word, Kubarwa neshoko which is called the being born of water, kunonzi iko ndiko kubarwa it nemvura. means Zvinoreva kuti to receive Jesus Christ as your personal savior. kugamuchira Jesu Kristu semuponesi wako sedunga munhu. To be born of the word Kubarwa neshoko is not just hearing the word of God hakusi kungonzwa shoko and, raMwari and then you say, I love this word. kuti ndinofarira zvangu shoko To be iri. born of the word, Kubarwa neshoko it's an experience, chiitiko, an act. chiitiko chinotobatika. Amen. Amen. Which Brother Branham says Chinonzi naBrother it is Branham an act chiitiko for receiving Jesus Christ chekugamuchira Jesu Kristu as your savior. semuponesi wako. Amen. Amen. Accepting that he died for you. Uchigamuchira kuti akandifira. Amen. After you've accepted that Jesus Christ indeed Wagamuchira Jesu Kristu mazviro kwazvo died for me, kuti akandifira inini. it means Zvinoreva kuti I must die also ndinofanirwa so kufawo that I will accept the kuti grace. ndigokwanisa kugamuchira nyasha. Being born again Kubarwa is pacho accepting kugamuchira God's remedy for sin. mushonga wakapiwa naMwari And you pachivi. repent of your sins. Iwobva watendeuka zvivi Say, zvako. Lord Jesus, Woti Ishe Jesu I'm Kristu, taking advantage ndakutora of mukana the remedy of sin. wemushonga wamakapa I'm wechivi. going to confess my sins. as wrong. Ndichareburura zvivi I zvangu. repent. Ndinotendeuka. I die to myself. Ndakufa And I pandiri. accept this ransom for sin. Ndogamuchira This remedy. nzira yamakapa iyi. I'll Amen. accept your remedy. Ndichagamuchira Your mushonga way. uyu. Ndichagamuchira nzira yenyu. I'll accept what Ndichagamuchira you've done on Calvary. zvamakaita paKarvari. And I'll accept you, Lord Jesus Christ, Ndichakugamuchira imi Ishe Jesu as my Kristu savior. semuponesi Because when you wangu. died on the cross, Nokuti paakafa you died pamuchinjikwa to save me. akafa So kuti andiponese. I'm accepting Saka ndiri what kugamuchira you've done zvamakaita on Calvary. paKarvari. Amen. Amen. That's being born of Ndiko the kunonzi word. kubarwa neshoko. Hallelujah. Amen. So when you do that now, Paunoita it izvozvo does izvi not end there. hazvigumiri ipapo. You then go ahead Woenderera and mberi you say, Lord, woti Ishe, because I've accepted you as my nokuti savior, ndakugamuchirai semuponesi wangu, because you are the one that has saved nokuti me, ndimi makandiponesa, I'm going to accept you also ndichakugamuchiraiwo zvakare as my Lord. saishe wangu. That from henceforth, kureva kuti kubva iko zvino I no longer have a head. handisisina musoro, I'm now a servant, ndava muranda, and you being my Lord. imi ndimi vava ishe What it wangu. means now, Zvazvinoreva from henceforth, kureva izvi, kutanga I've just izvizvi given up my life to you, ndapira upenyu so hwangu that kwamuri you, Jesus, kuti mimi Ishe will be Jesu my Lord. muve You tenzi wangu, direct
you would direct me where munditungamirire to go kwese and what kwandinoenda to do. nezvandinofanirwa I'm a kuita. servant. Ndava I'm sold muranda, out to you. ndazvitengesa kwamuri. Whatever you say is wrong, Zvese zvamunotaura zvakashata to leave it. ndichazvisiya. Whatever you're going to say is right, Zvamuchati zvakanaka I'm going to walk in it. ndichafamba mazviri. Amen. Amen. That's being born of the word. Ndiko kunonzi kubarwa Accept neshoko. Jesus Christ Kugamuchira Jesu as your Kristu Savior, semuponesi and wako, accept Him womugamuchira as your Lord. satenzi Then you wako, begin now wochitanga to zvino abide kuchigara by His laws. nemirayiro When you yake. do that, Paunoita it izvozvo means zvinoreva you are kuti thoroughly born iwewe wabarwa of the zvakakwana word of God. neshoko raMwari. Hallelujah. Amen. It is an experience. It's Chiitiko not a ichi. theology. Hai, hausi mutauro wezvekunamata. Amen. Amen. Hallelujah. So when you do that now, Paunoita izvozvo. amen, Amen. then Jesus Christ, Icha Jesu because Kristu you've accepted Him nokuti wamugamuchira as your Savior semuponesi and your wako Lord, natenzi wako, and you are meaning it from your heart. iwewe uchirevesa mumwoyo mako. Amen. Amen. Because He sees your heart. Nokuti iye anoona When zviri He mumwoyo looks in mako. your heart Paanotarisa and mumwoyo sees mako, that you really meant it, oona kuti iwo wanga uchirevesa pazvinhu izvi, He's going to really save you. achanyatso kukuponesa. You is going to do the actual act. Achazonyatsokuitika achazoita chiitiko chaicho chaicho To mauri. take all your sins away, Otora zvivi zvako zvese, wash them away. ozvibvisa, ozvigeza. Amen. Amen. It's going to really make you a new creature. Obva akuita kuti uite chisikwa chitsva. Amen. Amen. Then after He's done that, Kana apedza kuita izvi, He's going to show you now the achazokuratidza things zvinhu that pertains to His kingdom. zvinoenderana noumambo Because hwake. at that time, Nokuti panguva you iyoyo died from the old kingdom. wafa kubva paumambo Because you must hwakare. first die from the old Unofa kingdom kutanga wafa kubva paumambo for you to hwakare enter into the new kuti kingdom. upinde But muumambo before hutsva. you enter into the new Asi usati kingdom, wapinda muumambo the hutsva, king of that kingdom mambo weumambo that ihwohwo has saved you, akuponesawo. amen, Amen. is going to show you the Achakuratidza things zvinhu that pertains to the kingdom. zvinoenderana neumambo ihwohwo. Amen. Hey. And when He shows you those things, Panokuratidza zvinhu because you izvozvo, are born of the word, you nokuti wabarwa are now neshoko, able to wakukwanisa understand kunzwisisa those things. zvinhu izvozvo. That's why He said, Ndosaka akati unless if you are born of water, kunze kwokuti wabarwa you patsva can't nemvura, understand haukwanisi the things kunzwisisa of the heaven. zvinhu zviri kudenga. Amen. First of Amen. all, Chokutanga, you've got to be born of the unofa water. kuzvarwa And after you are nemvura. born of the water, Wazvarwa the nemvura, king of that kingdom mambo is going weumambo to show ihwohwo you the achakuratidza things that pertains to that kingdom. zvinhu The zvinowanikwa muumambo things that ihwohwo, Nicodemus desired. zvinhu zvaishuvirwa to naNikodhimo kuti dai ndava nazvo. Amen. So Amen. when you are shown those things, now, Paunoratidzwa zvinhu izvozvo, amen, amen, it doesn't end there. hazvizogumiri ipapo. Amen. Amen. What you do now Zvaanozoita is zvino, going to minister unto you achashumira kwauri the entrance. kuti mukova wacho ndeuyu. Hallelujah. Amen. After He's shown you the Kana things akuratidza zvinhu pertaining to the things in zvinoenderana the kingdom of heaven, zvinoenderana neumambo and hwokudenga, you understand those things. iwo nzwisisa zvinhu izvi. Amen. Amen. Then He will show you Ozokuratidza the entrance. mukova wokupinda. We read now Tichaverenga 2 Peter chapter 1 verse 10. Peter wechipiri chapter 1 verse 10. Wherefore the rather, brethren, give diligence to make your calling and election sure. Saka hama dzangu, shingairai kwazvo kuti musimbise kudanwa nokusanangurwa kwenyu. For if you do these things, Nokuti kana muchiita you shall izvozvi, never fall. hamungatongogumburwi kana kudonha. For an entrance shall be ministered unto you abundantly into the everlasting kingdom of our Lord and Savior Jesus Christ. Nokuti muchazarurirwa zvakanaka kuti mupinde muushe husingaperi hwashe wedu nomuponesi Jesu Kristu. Amen. An entrance Mukova is going to be ministered unto you. uchapiwa kwamuri, And uchashumirwa we kwamuri. are seeing Tiri kuona Jesus. Jesu He is with Nicodemus. ana Nikodhimo. Nikodhimo has come to Jesus. auya kuna Jesu, He's desiring ari kushuvira things zvinhu that pertains to zvinowanikwa the kingdom of heaven. muumambo hwokudenga. And Jesus Christ is saying, Saka Jesu Kristu vari kuti unless you are born of water kunze kwokuti wabarwa nemvura and spirit, nemweya, you can never enter into it. haugoni kupinda What is imomo. Jesus Christ doing? Zviri kuitwa naJesu He's Kristu ndezvipi? ministering Vari in kushumira entrance. mukova wacho This is how you enter. kuti uyu ndo mapindiro aunoita.
Hallelujah. Amen. So Peter is saying, saka Peter ari an kuti entrance mukova is going wokupinda to be uyu ministered abundantly unto you ucharatidzwa kwamuri zvakakwana after you are born of the kana water. mabarwa nemvura. An entrance Mukova uyu is going to be ministered unto you. uchazoratidzwa kwamuri. Hallelujah. Amen. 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 So what is that entrance? Mukova uyo chii? Being born of the Ndiko Spirit. kubarwa nemweya. Amen. Amen. Is that clear? Zvajeka here. You can't understand Haugoni the kunzwisisa things that pertains to the kingdom of zvinhu heaven zvinowanikwa muumambo when you are hwokudenga not born of water. kana usina kubarwa Being nemvura. born of water Kubarwa nemvura being born of the word. ndiko kubarwa Being neshoko. born of the word Kubarwa is neshoko when you die to yourself. ndo paunenge wafa You pazvinhu move zvako, from death wakubva parufu to life. uchiinda paupenyu. How do you move from death to Unobva life? sei parufu uchiinda Accepting paupenyu? Jesus Christ Kupfurikidza nekugamuchira as Jesu your personal Kristu savior. semuponesi wako sedunga munhu. After Kana iwewe wapedza, the word is convinced kana you. iwewe shoko That you are a wagutsikana sinner. kuti uri mutadzi, Amen. That's how to be born of the word. ndiko kunonzi kubarwa neshoko. Being born of the word Kubarwa is neshoko not joining a church. hakusi kubatana nekereke. Many people Vanhu vazhinji have replaced being born of the word vakatsivanisa kubarwa by neshoko joining a church. nokuuya vachibatana Being born of the nekereke. word Kubarwa is an neshoko experience chiitiko that must happen chinofanirwa to kuitika every believer. kuno mutendi wese. And after that experience, Kana ichiitiko icho chaitika, then an entrance ipapo enter mukova into the wokupinda is muumambo going to be ministered unobva waratidzwa unto you. kwauri. And what is that entrance? Mukova iwoyo chii? The door to Mukova that kingdom wokupinda is the muumambo baptism of the Holy Ghost. ndiro rubhabhatidzo romweya mutsvene. And this baptism of the Holy Ghost Rubhabhatidzo romweya mutsvene is in two phases. rwuri muzvikamu zviviri. Just like being born of the word, Sezvakafanira kubarwa neshoko, we saw it is in two phases. taona kuti kuri muzvikamu One, zviviri. you receive Jesus Chokutanga unogamuchira Jesu as your Kristu Savior. semuponesi wako, Then you receive Him womugamuchira as your Lord. saishe wako. Amen. Amen. Then He begins to teach you ochitanga kukudzidzisa His laws, mirayiro yake, how He wants to be worshipped kuti iye anoda kunamatwa sei in His kingdom. muumambo hwake. Amen. Amen. So after you've been born, thoroughly born of that Kana iwe word, wazobarwa neshoko iri zvakakwana, amen, then he shows you the entrance anozokuratidza to mukova that kingdom. kupinda And that muumambo iwoyo. entrance Mukova is uyoyu by the baptism of the Holy Ghost. kupfurikidza norubhabhatidzo romweya mutsvene, Amen. Which I says is in two phases. sezvandataura kuti zviri muzvikamu zviviri. Amen. Amen. The first phase, Chikamu chokutanga which we normally call the baptism of the Holy Ghost, chatinonyanya kutumidza kuti rubhabhatidzo romweya it mutsvene is the entrance into the kingdom. ndiwo mukova wokupinda muumambo. Amen. This event, Zvino chiitiko the ichi baptism of the Holy Ghost, chorubhabhatidzo romweya is mutsvene an event chiitiko that ushers chingamidza chinopinza a munhu, person that is born of the word chinopinza munhu arwa neshoko into the kingdom. kuti apinde I'll muumambo. repeat. The Ndichadzokorora. baptism of the Holy Ghost Rubhabhatidzo romweya mutsvene is an event chiitiko that ushers somebody chinotora munhu that's been born of the word wakabarwa neshoko into the kingdom of God. achinopinda muumambo hwokudenga. Amen. Umambo hwaMwari. So once they've entered into the kingdom Kana of apinda God, muumambo hwaMwari that's not the end. haasiwo magumo acho. Amen. They must go ahead Anofanirwa kuindira mberi and be sealed by ozonosimbiswa that same Holy Ghost. nemweya mutsvene mumwe chete. Amen. Amen. They must be sealed into the Anofanirwa kingdom. kusimbiswa muumambo uhwu, Because if you are not sealed into that nokuti kana usina kingdom, kusimbiswa muumambo you might end up going out also. unogona kupedzisira wazonobuda futi zvakare. Amen. So you enter into that kingdom Unopinda muumambo and you uhwu are sealed into that kingdom. wozosimbiswa We are muumambo going to hwacho. see these things Tichaona zvinhu izvi as we move on. nokufamba kwatinenge tichizoita. Amen. Amen. So first of all, Saka you chokutanga must be born of water. barwa nemvura. Then the next thing, you Chepiri must be born of the Spirit. unofanira kubarwa nemvura nemweya. These events, Zviitiko izvi there are two separate events. zviitiko zvakasiyana. Amen. Amen. One can only be born of the word Umwe munhu anokwanisa kubarwa neshoko without being born of the Spirit. asi asina kubarwa nemvura. Amen. Sorry, asina kubarwa nemweya. But another one, Asi umwe he can be born of the word, anogona kubarwa neshoko nemvura, born of the Spirit, obarwa nemweya, then they enter into the kingdom. ozopinda But muumambo. when they enter into the kingdom, Asi they paanopinda must be muumambo sealed into the kingdom. anofanirwa kuzosimbiswa nemweya mutsvene mumwe chete. Hallelujah. So we're going to take our time now Sachatora nguva yedu to nail down this born of the word. kuti tinyatsokurovera hoko panyaya
kubarwa neshoko iri. Amen. We're going to read John chapter 5 verse 24. Tida kuverenga kuna John chapter 5 verse 24. Very, very, I say unto you, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, he that heareth my word uyo unonzwa shoko and rangu believe on him that sent me nokutenda wakandituma hath everlasting life, une upenyu and shall husingaperi, not come unto condemnation, haangavuyi but is pakutongwa, passed from death unto life. asi wabva parufu achiinda paupenyu. Amen. So that's how this new birth begins, Ndiwo matangiro anoita kubarwa pacha uku, being born of the word. kubarwa neshoko. Hallelujah. Amen. First of all, you hear the word Chokutanga unonzwa shoko being preached, richiparidzwa, and that word shoko iroro convinces you robva raita kuti that you ugutsikane, are a sinner. kuti iwe uri mutadzi. Amen. Amen. Then you respond. Wobva iwewe You say, I repent. wobva wazoti iwewe ini ndakuda kutendeuka. Amen. Amen. I want to accept ndoda kugamuchira Jesus Christ Jesu Kristu and what he did for me nezvaakandiitira on Calvary. paKarvari. Amen. Amen. But what does that to you? Asi zvazvinokuita kwauri iwewe, Amen. What causes you to repent chinoita kuti iwe is utendeuke because you ndechekuti have heard the word wanzwa shoko, and you are responding to the word. saka unenge When wakudavirira you respond to pariri. the word Paunodavirira and you kushoko, act out wabva wapinda according muchiitiko to the word, zvichienderana neshoko that racho, word shoko iroro is bringing you forth. rakukuburitsa manje. Being born of the word Kubarwa is neshoko when you hear the word of ndi God, apo paunonzwa and shoko that word raMwari, of God convinces shoko you raMwari that robva you are a sinner, rokupomera then you repent. kuti iwe uri and you mutadzi, accept the wotendeuka, program. wogamuchira urongwa What Jesus Christ did for you. zvakaitwa You naJesu say, Kristu Lord pamusoro Jesus pako. Christ, I want to attach myself. Woti Jesu Kristu ndinoda kuzvibatanidza nezvamakaita, I'm going to repent ndichatendeuka and live off this old life. ndosiya upenyu hwakare uhwo. And not only that, Kwete izvozvo I zvoga, want you, oh Lord, ndoda imi to mishe be my Lord. kuti muve tenzi wangu, Not only my Savior, kwete muponesi wangu but chete, my Lord asi and Savior. muponesi wangu natenzi wangu. Amen. Amen. So that's being born of the word. Saka ikoko ndiko When kubarwa neshoko. that happens, Kana izvi zvaitika, the scripture is saying gwaro riri you kuti would have manje moved wabva iwewe from death kubva parufu to life. uchiinda paupenyu. From that moment in time, Kubva panguva iyoyo God gives you Mwari anokupa eternal life. upenyu husingaperi. Hallelujah. Amen. Because you've passed from death, nokuti wabva life. parufu you uchiinda have paupenyu, died to your old life, wafa kubva and paupenyu you hwako have hwakare, accepted the ransom. ndobva wagamuchira nzira yakagadzirwa. Amen. Amen. For your sins. Kuitira zvivi zvako. Hallelujah. Amen. Then you have accepted that king ndobva wagamuchira of the mambo, kingdom to come, mambo iwe umambo huri to be your kuuya Lord. kuti ave tenzi wako. And because you've accepted him to be your Lord, nokuti wamugamuchira kuti ave gives tenzi you wako, eternal life. anokupa upenyu husingaperi. But that's not the end of it. Hasiwo magumo acho. Amen. Amen. That's only the beginning. Iwawo ndiwo mavambo acho Being chete. born of the word Kubarwa neshoko is the beginning. ndiwo mavambo. You cannot be born of the word Haugoni kubarwa neshoko and remain there woramba uri and ipapo think uchifunga that you kuti inherit the kingdom of heaven. ndichanogara umambo hwokudenga. You must be born of the word, unopa kubarwa neshoko then you go ahead, wozoenderera mberi, born of the Spirit. unobarwa nemweya. Hallelujah. Amen. I'll repeat this. Ndichadzokurura When izvi. one is born of the word, Kana umwe munhu abarwa thoroughly neshoko, born of the word, abarwa zvakakwana chaizvo, having received Jesus Christ agamuchira Ishe Jesu as a Kristu personal Savior, somuponesi wake and sedunga munhu, accepted him womugamuchirawo as your wobvuma Lord. saitenzi When wake. one does that, Kana umwe munhu aita from the saizvozvo, bottom of their kubva heart, pakadzika pomwoyo wake, given eternal life. anopiwa upenyu husingaperi. Amen. Amen. But they must not end there. Asi hazvifaniki kugumira They must ipapo, go ahead anofanira kuendera mberi and get the born and get to be born of the Spirit. ozonobarwa nemweya. Amen. Now, how does a person be born of the Spirit? Zvino hanzi vakamubvunza chiti ndianiko. Now we want to read 1 Corinthians chapter 12. Okay, ndinoda kuverenga Korinte I vokutanga. just want to show you Ndinoda kukuratidzai what is this being born of the Spirit, kuti kubarwa nemweya uku what it means. kuti kunorevei. Amen. Amen. Because already, Nokuti when nechekare one is born of the word, munhu anenge anobarwa nemvura they will have eternal life. neshoko anenge ava neupenyu But husingaperi, they have to be born of the Spirit asi anofanira kubarwa nemweyawo to enter into that kuti kingdom. agokwanisa kupinda So muumambo. 1 Corinthians Saka vakorinde chapter vokutanga 12 verse 12. chitsauko 12 verse For 12. as the body is one, nokuti mutumbi zvauri mumwe and hath many members, uine nhengo and dzakawanda, all the members of that one body being many, many are one body.
zvino nhengo idzodzo dzemutumbi iyoyo dzakawanda. 1 Corinthians chapter 12 verse 12. Nokuti somuviri uri mumwe une mitezo mizhinji nemitezo yose yomuviri, kunyange iri mizhinji muviri ndo mumwe chete, wakadarowo Kristu. Amen. For by one Spirit are we all baptized into one body, nokuti mumwe yamumwe isu tose takabhabhatidzwa mumuviri whether mumwe, we be Jews or Gentiles, kuti tiri vaJudha here kana kuti tiri whether we be vaGriki, bond or free, kana kuti tiri varanda kana kuti and takasununguka, have been all made to drink into one Spirit. isu tose takanwiswa pamweya mumwe. Amen. So these people Saka vanhu ava whom Paul is referring to as the members of one body vari kutaurwa naPauro vachinzi mitezo yomuviri mumwe chete are the people ndivo that vanhu has been born of the word. vakabarwa, vanenge vabarwa neshoko. Amen. Amen. So for them now to be part of the members of the body of Christ, Saka vanhu ivava kuti vazova chikamu chenhengo they dzemutumbi must be waKristu, baptized by the Holy Ghost. vanofanira kuzobhabhatidzwa nemweya mutsvene, Because the Bible is saying, nokuti bhaibheri riri kuti by one Spirit nomweya mumwe we are chete baptized into the one body. tose takabhabhatidzwa mumuviri mumwe. Amen. Amen. So by one Spirit Saka nomweya mumwe we are chete now born into that body. taakubarwa mumutumbi uyu. Hallelujah. Amen. So first of all, Saka we chokutanga must be born tofanirwa kubarwa of the word of God, neshoko raMwari, and we get eternal life. towana upenyu husingaperi. It is these people Saka vanhu that ivava are born of the word of God vanenge vabarwa neshoko have eternal raMwari life, vava neupenyu that husingaperi, must also be vanofanirwawo baptized kuti vabhabhatidzwe into the body of Jesus Christ mumutumbi waJesu Kristu by the one baptism, nerubhabhatidzo rumwe the Holy chete Ghost unova mweya baptism. So mutsvene. when these people are baptized with the Holy Spirit, Kana vanhu vabhabhatidzwa nemweya they mutsvene are being born vari of kubarwa the Spirit nomweya into one body. kupinda mumutumbi mumwe. Amen. Amen. So when they are baptized with the Holy Saka Spirit, pavanobhabhatidzwa nemweya they are born vanobarwa into the new kingdom. mumambo utsva. Are we together? Amen. Being born of the word, Barwa neshoko it means you are born again zvinoreva kuti wabarwa from patsva death kubva to parufu life. uchinda paupenyu. Amen. Amen. Being born of the Spirit, Kubarwa it nemweya means you zvinoreva are being born uri kubarwa into the kingdom. kupinda muumambo. Amen. Amen. The kingdom muumambo of Jesus Christ. waJesu Kristu. And when you are born into that kingdom, paunobarwa you are muumambo now iwowo subject wakukwanisa kusvikira to all the things that pertains to that kingdom. kuzvinhu zvese zvinoenderana kana zvinowanikwa muumambo iwowo, The things which Nicodemus desired. zvinhu zviya zvaidikanwa naNikodhimasi. That's why Jesus Christ said, ndosaka Jesu Kristu unless akati if you are born of water kunze kwokuti wazvarwa and nemvura spirit, you nemweya can never enter. haugoni kuzopinda. You've got to enter into that Unofanirwa kingdom kuti upinde muumambo for you to iwowo exercise kuti ukwanise the kuzoita things of the kingdom. zvinhu zvoumambo iwowo. Hallelujah. Amen. But we enter into that Saka kingdom tinopinda muumambo by iwowo one baptism. nerubhabhatidzo rumwe chete. Hallelujah. Amen. It is not water baptism. harusi rubhabhatidzo rwemvura. Hallelujah. Amen. Let's read this quotation ngaitiverenge chinokorwa ichi from the message. What is that in your hand? mumari dzinonzi chiko chiri muruoko rwako. And then what did Jesus say? Saka zvino Jesu wakati kudiko, Everyone that cometh munhu wese I will anouya not cast out. handisi kumudzingira He kure. that heareth my word Iye anoramba achinzwa and mashoko angu believeth on him achitenda that hath sent me achitenda muno uyo wakandituma hath, atova, present tense, kuda kuti zvatovapo right now, iye zvino eternal life. atova neupenyu Shall husingaperi. not come into condemnation, haatongosviki but is pakupomerwa passed from death to life. asi wapfuura parufu achiinda paupenyu. Hallelujah. Amen. So when somebody Saka umwe munhu has heard the word of God akanzwa shoko raMwari and believeth in God, otenda muna Mwari, amen, that Amen. God kuti Mwari has sent his only begotten Son, kuti wakatuma mwanakomana wake iye oga into the akabva pari world, muno that munyika, whosoever believeth in him kuti ani nani anotenda maari shall not perish. haangatoparari. If you believe God Kana ukatenda and Mwari receive Jesus Christ wogamuchira Jesu as the Kristu personal Savior, semuponesi and wakusedunga Jesus munhu, Christ Jesu as Kristu your iye Lord, saitenzi wako having heard the word of God, wanzwa shoko and the raMwari, word of God is convinced shoko raMwari you, rirorota you kuti have passed from wopomerwe death wobva to parufu life. uchinda paupenyu.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen. The next thing chinotevera you can receive now is the baptism of the Holy Ghost. chinotevera chaunofanirwa kugamuchira ndiro rubhabhatidzo rwomweya mutsvene. After you received Christ as your personal savior, wapedza kugamuchira kristu somuponesi then wako you sedunga receive munhu, the Holy Spirit by the Holy Ghost baptism. wozogamuchira mweya mutsvene kupfurikidza nerubhabhatidzo rwomweya mutsvene. I hope this is clear. ndotina kuti What is zvakajeka. being born of the word? chinonzi kubhabhatidzwa nemvura chii? Brother Branham is reiterating that it is receiving Jesus Christ as your personal savior. hama Branham vari kuramba achidzokorora kuti kubhabhatidzwa neshoko kana kuti kubarwa neshoko ndiko kugamuchira Jesu Kristu sedunga munhu. It's an event. chiitiko. Hallelujah. And after that event has happened, kana chiitiko ichi chapera kuitika, then the next thing, you chinotevera receive manje the Holy Ghost ndiko kugamuchira mweya by mutsvene the Holy Ghost baptism. kupfurikidza nerubhabhatidzo So rwomweya these mutsvene. are two separate events. saka zviitiko zviviri Unless a man zvakasiyana. is born of water, kunze kuti munhu abarwa and nemvura spirit nemweya can never enter into the kingdom of haakwanisi heaven. kuzopinda muumambo hwokudenga. Amen. Amen. Another quotation, chinokorwa chinotevera Perseverance, message inonzi Perseverance 62, yakaparidzwa 1962 0520, 620520 paragraph 79. paparagraph You don't 79. have to come up here around an altar. haufanirwi hako kuuya pano paaritari. Jesus said, Jesu akati, he that heareth my words uyo anonzwa mashoko and angu believeth on him that sent me otenda muno uyo wakandituma has eternal life. ava neupenyu husingaperi. That settles it. izvozvo zvatopedza nyaya yose. Hallelujah. Amen. This is scripture. gwaro irori Is demonstratable. rinotoratidzika pachena. How is it demonstratable? rinoratidzika seiko pachena? The actual happening. nokunyatso kutoitika chaiko Brother kunobatsika. Rome is telling us saka hama Branham vari how we kutidzidzisa apply that kuti scripture. tinoita sei gwaro iri, tinoriburisa sei pachena. Amen. Amen. He that heareth my word uyo anonzwa mashoko and angu believeth in him that sent me otenda muno uyo akandituma hath everlasting life. atova neupenyu husingaperi. How does it happen? zvinoitika sei? Brother Rome explains hama now. Branham He votsanangura said, zvino. you either believe or don't. hanzi unofanirwa kutenda kana kuti haukwanisi kutenda. If you believe that with all your heart, kana ukatenda nemwoyo wako wese you have passed from death to life. wapfuura kubva parufu uchiinda paupenyu. Now you are growing. Now you are in a growing procession. kana zvadai wava kuchikura, wava kupinda pakukura manje. So when you have done that, kana waita izvozvi by coming to the altar wauya and paaritari receiving Jesus Christ as your wagamuchira personal Jesu Kristu Savior, somupenesi wako sedunga Brother munhu. Baum is saying, hama Branham vari kuti from henceforth now, kubva panguva you'll iyoyi be in a growing procession. wapinda pakukura zvishoma nezvishoma chino. Amen. Amen. You are in the right field now. wapinda mugwara rakanaka. You can keep raising up from justification. unogona kuramba uchikura kubva pakururamiswa. So this justification saka is kururamiswa an uko act chiitiko that happens Chinotoitika. when you receive Jesus Christ paunogamuchira Jesu on the Kristu altar. After paaritari. you've heard the word of God being apo preached, paunenge wanzwa Jesu the Kristu word achiparidzwa convinces you, shoko robva you accept that you're a rakutogutsika sinner, wogamuchira kuti you kutadzi receive the ransom of sins. wogamuchira nzira kana Jesus kuti Christ in this program, yokutoregere kwezvivi urongwa hwaJesu Kristu then you accept him to be your Lord. womugamuchira kuti ave tenzi That is wako. justification. ndiko kunonzi kururamiswa iko. Amen. So you Amen. begin now to grow saka unotanga manje from kuchikura justification kubva to pakururamiswa sanctification kuenda pakucheneswa to the baptism of the Holy kuenda Ghost parubhabhatidzo rwomweya mutsvene on into glorification. nokupinda So mukubwinyiswa. Brother Branham has given us all the steps saka maBranham vatipa nhano that dzacho a true dzese believer must follow. dzinofanirwa kutevedzwa nemutendi wechokwadi. Amen. Amen. Now these steps now, saka nhano dzese idzi amen, they confuse us today. dziri kutipa nyonganiso nhasi. Because why? nemhaka yei Brother Branham hama Branham introduces vanozivisa a new word shoko idzva which is called new birth. inonzi iko kubarwa pacha. Because from the scripture that you have read, nokuti kubva mumagwaro ataverenga the scripture does not talk about new birth. magwaro haatauri pamusoro pekubarwa The pacha. scripture talks about being born again magwaro anotaura pamusoro pekubarwa of pacha water nemvura and spirit. nemweya. But Brother Branham now, asi hama Branham as he zvino was teaching now, pavakanga these vachidzidzisa two distinct events, zviitiko zviviri he zvakasiyana brought izvi in a new word vakabva which vaisa is shoko called idzva new birth. rinonzi iko kubarwa And this new kutsva. birth zvino now, kubarwa it kutsva is the word now
ishoko that confuse many people. riri kukanganisa vanhu vazhinji. Amen. Now I'm going to describe, Saka ndichatsanangura these stages again, mastage akana using the nanoids word ndichishandisa new birth. shoko rokuti new birth, Amen. kana kuti kuzvarwa kutsva. Is that clear? Amen. I'm going to describe Ndichatsanangura being born of the water, kuti kubarwa nemvura being born of the spirit, nekubarwa nemweya with this word neshoko rimwe chete new irori birth. rinonzi new birth. So new birth, Saka new birth iyi I'm going to call it new birth 1, ndichaiti kubarwa patsva kwokutanga, which is the being born of the word. kunova kubarwa nemvura. I'm going to take my time now Ndichatora nguva yangu because this is very nokuti important. izvi zvakakosha. New birth 1, Kubarwa patsva kwokutanga being born of the word. ndiko kubarwa neshoko. Amen. So when one has received this new birth, Kana munhu agamuchira kubarwa they kutsva actually pass from death watopfuura kubva parufu to life. achiinda paupenyu. Amen. Amen. And I'm going to call new birth 2, Saka ndichatumidza kuti kubarwa patsva kwekuchipiri baptism of the Holy kuti Ghost. kunonzi rubhabhatidzo romweya mutsvene. Amen. Amen. When you receive the baptism of the Holy Spirit, paunogamuchira rubhabhatidzo you romweya are mutsvene born into a kingdom. wabarwa You are muumambo, born anew wabarwa into patsva a kingdom uchipinda muumambo of heaven. hwekudenga. Amen. Amen. So that's new birth 2, Saka ndiko kunonzi kubarwa patsva baptism of the Holy kwechipiri, Ghost. rubhabhatidzo And there's new birth 3 now, kwozoita kubarwa which patsva is the kwechitatu glorification. kunova iko kubwinyiswa. All these 3 elements, Zvinhu zvita zviri or zvitatu izvi 3 stages kana of kuti nhano redemption, dzitatu idzi are all dzerudzikinuro called new births dzese dzinongonzi kubarwa patsva in the entire message. panguva ine yekupedzisira. But we need to know now Asi tinofanirwa kuziva which zvino new birth kuti kubarwa patsva kuri kutaurwa is ndekupi, Brother Branham referring kuri to kutaurwa nahama whenever Branham he's saying new birth. pese pavanotaura pati If you kubarwa fail to patsva. understand Kana ukakundikana which new kunzwisisa birth is he referring kuti to, kubarwa patsva kwari we kureva end up ndekupi, being confused. kutopedzisira tane nyonganiso. And this new birth Saka kubarwa has kuvatsva created 2 schools of thoughts. kwagadzira kuti pave nepfungwa And mbiri, these dzidziso 2 mbiri. schools of thoughts, Zvino dzidziso mbiri they idzi don't agree. hadzisi Because kuwirirana. why? Nemhaka They yei fail to vanokundikana understand kunzwisisa what Brother Branham was referring zvirikutaurwa to nahama Branham whenever he's saying new birth. pese pavanotaura Because pamusoro whenever he's peNew saying Birth. new birth, Pese pavanotaura kuti new it's birth either he's referring to the being born of water, vanogona kachireva kubarwa patsva nemvura or being born of the spirit, kana kubarwa patsva nemweya or glorification. kana kuti You need kubwinyiswa. to know Unofanirwa which kuziva new birth kuti kubarwa is patsva he kupi referring to. kwavari kureva. That's why today Ndosaka nhasi I've taken a notion tatora to pfungwa label these new births, yokuti titumidze It's new kubarwa birth patsva one, uku, kubarwa patsva new 1, birth 2, kubarwa patsva and new kwechipiri, birth 3. kubarwa patsva kwechitatu. Amen. Amen. Right. I'll just read some quotations now. Saka ndichangoverenga zvimwe zvinokorwa pano. Amen. I'll start off by reading question and answers Chataka kuverenga chinokorwa chiri mumubvunzo nemhinduro 57, chakaparidzwa 1957 10:02, 57:10:02 from 363. paragraph 363. Amen. But just trying to make it just a briefly, Asi ndichizama kuedzesera kuzviita muchidimbu, plain as I know how to make it. asi zvakajeka sokuziva kwandinozviita. No, Kwete, when you believe on the Lord Jesus Christ, paunotenda kuna Ishe Jesu you Kristu, then have the new birth. unobva watova nokubarwa patsva. So that's new birth 1. Saka nokubarwa patsva kwokutanga. What is new birth 1? Kubarwa patsva kutanga Being chii? born of the word. Kubarwa patsva neshoko. Is that clear? Zvakajeka here. Hallelujah. Amen. When you believe on the Lord, Paunotenda you kuna Ishe, receive a new thought, unogamuchira pfungwa itsva, a new life. upenyu hutsva. But it isn't the baptism of the Holy Ghost. Asi uko hakusiko kubarwa, hakusiko rubhabhatidzo romweya mutsvene. See, Muri kuona? you have got the new birth when you believe. Unowana kubarwa patsva paunongotenda. You have got eternal life. Unongowana upenyu husingaperi. It's a gift of God that that's give you to you through sovereign grace. Chipo chaMwari chinopiwa kwauri kupfurikidza nenyasha dzinozvitongera By dzaMwari. accepting the gift that God is giving you. Nokungogamuchira chipo chawapiwa naMwari. Hallelujah. Amen. So this eternal life, Saka upenyu husingaperi uhu, it is a gift of God chipo chaMwari that is given by sovereign grace. chinopiwa kupfurikidza nenyasha dzinozvitongera. When you accept that gift, Apo paunogamuchira chipo ichocho, he that heareth my words uyo anonzwa mashoko and angu believeth on him
that sent me otenda kwandiri Have kune akandituma eternal life. ava noupenyu has husingaperi, everlasting life. ava noupenyu That's husingagumi. the new birth. Ndiko kubarwa You patsva, are converted. It watendeutswa. means you are turned around. Zvinoreva kuti wo watendeuka, One time you were a sinner, mumwe nguva wanga uri mutadzi, living in the world. uri munyararama You have munyika, now repented. asi watendeuka You are zvino now have eternal life. wava neupenyu You are husingaperi, dead from the old life. wafa kubva paupenyu You are born hwakare, again wabarwa into patsva the new life. muupenyu hutsva. That's new birth. Ndiko kunonzi kubarwa When you patsva, receive Jesus Christ paunogamuchira Jesu as a Kristu personal Savior. semuponesi And wako it is sedu. different Zvino zvakasiyana from being born of the Spirit. nokubarwa nemweya. Is that clear? Zvakajeka here. Now, when you believe, Zvino paunotenda, Jesus said, Jesu you wakati have eternal life. wava neupenyu husingaperi. That's the new birth. Ndiko kubarwa patsva, That's your conversion. ndiko kutendeuka kwako, Changing. kusandurwa. Amen. When somebody has received Jesus Christ as their Kana umwe munhu personal agamuchira Savior, Jesu Kristu semuponesi wake they've seduka munhu, actually changed. munhu iye asandurwa. Amen. Amen. Because they've accepted Him Nokuti wamugamuchira not only as a Savior, kwete semuponesi but chete, also as the Lord. asi satenzi So wako. they are converted. Saka munhu iye anenge atendeutswa, asandurwa. Amen. Amen. Don't nail down this word conversion Haikona kuzorovera hoko pashoko iro kuti to kutendeutswa the baptism of the Holy Ghost. kuti zvinoreva kuti rubhabharidzo romweya mutsvene. Amen. Amen. Because this conversion Nokuti conversion kana is kutendeutswa saying you are converted zvireva kuti from the watendeutswa world. kubva panyika. Amen. Amen. And you are dead from the world. Wafa kubva You pazvinhu are now a zvenyika, new creature wachisikwa in chitsva Jesus muna Christ. Jesu You Kristu, are born again. wabarwa A new patsva, creation. A new creature. wavachisikwa chitsva. Amen. But you are not yet Asi zvakadaro baptized hausati wabhabhatidzwa into the kingdom. muumambo hwacho hwaMwari. Amen. Amen. When you die, Paunofa you can go to heaven. unogona kuenda kudenga hako. Amen. Amen. And after the white throne judgment, Asi papera kutongwa you can kwepachigaro inherit the shamwari, kingdom of heaven unogona hako kupinda mumambo hwokudenga because you have got eternal life in nokuti you. une upenyu husingaperi mauri. Amen. Amen. But we must not stop there. Asi haufa We kugumira must kare, enter unofanira into the kunopinda kingdom. muumambo hwacho. Amen. And this entering into the kingdom Zvino kupinda muumambo uku is the second birth, ndiko kubarwa kwechipiri, the new conversion. kunova kutendeutswa Or the second kutsva conversion. kana kuti kutendeutswa kwechipiri. But this time now, Asi iko zvino you are manje being born into a kingdom, uri kubarwa muumambo, converted into a kingdom. uchitendeutswa kupinda muumambo. Amen. Amen. I hope it's clear. Ndotinda kuti zvajeka. That's your conversion changing, but the baptism of the Holy Spirit is the power of God that you are baptized into and subject to the 9 spiritual gifts. Asi rubhabhatidzo Let me start again. Amen. That's your conversion ndiko kutendeutswa kwako changing, uchisandurwa. but the baptism of the Holy Spirit Asi rubhabhatidzo romweya mutsvene is the power of God isimba raMwari that you are baptized into raunenge wabhabhatidzwa mariri. and are subject to these 9 spiritual gifts. Zvino wakukwanisa kusvika pa zvipo zvipfumbamwe zviya Working through you. zvinenge zvakushanda kupikidza newe, Amen. Such as preaching, zvinoenderana zvinoreva kuti kuparidza evangelists, kana kuti kuvhangera, apostles, vapostora, pastors, ufundisi, prophets, and uprofita all the gifts of the body nezvipo zvese zvemutumbi come into this. zvinopinda. When you are baptized into this body, paunobhabhatidzwa mumutumbi uyu and thus ndiko doesn't make you anymore a Christian. hazvikuiti kuti uve Just mukristu wakanyanya, sets you positionally zvinongokugadzika in panzvimbo a yako, place to panzvimbo be a ministering spirit, kuti uve mweya unoshumira church of the living God. mukereke yaMwari Now you anorarama. get it. Mazvibata So here. when you get into that body, Saka paunopinda it is mumutumbi a kingdom muumambo of gifts. hwezvipo. Amen. And once you are in there, Zvino paunenge wava mukati umu, people would see that you've vanhu entered vanotoona kuti watopinda into this new kingdom, muumambo hutsva uhu. because those gifts in Nokuti there, zvipo they zvirimomo begin to manifest themselves. zvotanga kuzviratidza Through pachena you. kupfurikidza newe.
Amen. Amen. But for one to enter into that asi kingdom, kuti munhu apinde he muumambo must first of all chokutanga be anofanirwa born of the word. anofanirwa kubarwa neshoko. And being born of the word Kubarwa neshoko is new birth. ndiko kubarwa pacha. New birth one. Kubarwa pacha kwokutanga. Hallelujah. And being born of the spirit Kubarwa nemweya is new birth. ndiko kubarwa pacha New ofuti. birth two. Asi kubarwa pacha kwechipiri. Hallelujah. Amen. I hope it's clear. Ndotinda kuti zvajeka. Paragraph 374. Paragraph 374. And by one spirit Kupfurikidza nemweya we mumwe are all baptized into one body. tose tinobhabhatidzwa That's mumutumbi correct. mumwe. Ichokwadi. The baptism of the Holy Ghost Rubhabhatidzo remweya is a mutsvene different act from new birth. rwakasiyana nokubarwa pacha, kubva pakubarwa pacha. One is a birth, Yokutanga iyi kubarwa, one is a baptism. chepiri kurubhabhatidzo. One brings you eternal life, Chokutanga ichi chinokuisira upenyu the husingaperi. other one gives you power. Rumwe runokupa simba. It gives power Rinokupa simba into eternal life. kupinda muupenyu husingaperi. See, Muri kuona to operate. kuti uchikwanisa kushanda Now you got it. mazvibataka. That's why Brother Branham, Ndosaka another amaBranham quotation, mune imwe he chinokorwa said the baptism of the Holy vanoti Ghost rubhabhatidzo remweya mutsvene is a power of service. isimba rokushumira. Amen. Amen. To minister what? Kushumira chii? Any of the gifts Zvipo that are zvese contained zvinenge into the kingdom of heaven, zviri mukati mohumambo the kingdom hwokudenga, of God. zviri mumambo The hwamwari. kingdom of God Umambo hwamwari is a kingdom umambo where supernatural gifts hwekuti zvipo zvepamweya are izvi found. zvinowanikwa The imomo. things that Nicodemus Zvinhu was seeing being manifested by zvaionekwa Jesus. naNikodhimasi zvichiitwa Jesus naJesu. Christ is saying, Jesu Kristu ari kuti, Nicodemus, for you Nicodemus, to have these things, kuti uwane you zvinhu must be izvi born of the word unofanirwa kubarwa neshoko and be born of the spirit, wobarwa so nemweya that those things kuti zvinhu izvozvo to manifest themselves in you. zvigokwanisa kuzviratidza mauri iwewe. I hope this is clear Ndotenda kuti zvajeka to izvi Nicodemus. kuna Nicodemus. Amen. Amen. Hallelujah. I'll read again Ndichaverenga zvakare from 62 mumharidzi 0909 countdown. 1962 And the 09. new birth, Uyewo as kubarwa people pacha talks, sekutaura kunoitwa as nevanhu the baptism of the Holy kuti Ghost rubhabhatidzo remweya mutsvene is the new birth. kuti ndiwo kubarwa No. pacha. Kwete, That's wrong. hazvisi The izvo. baptism of the Holy Ghost Rubhabhatidzo is remweya different mutsvene from the new birth. rwakasiyana The nokubarwa new pacha. birth Kubarwa is pacha when you are born again. apo paunenge wabarwa But zvakare. the Holy Ghost Asi mweya is when mutsvene the power comes into that birth for service. isimba iro rinenge rapinda mukubarwa kuya kuti ukwanise kushumira. That's exactly. Ndo chaizvo chaizvo. See, Muri the kuona Holy Ghost mweya mutsvene baptized into the Holy Ghost. kubhabhatidzwa mumweya mutsvene. I hope it's now clear. Ndinotenda kuti zvajika manje. New birth one Kubarwa pacha is kwokutanga different kwakasiyana from new birth two. nokubarwa pacha kwechipiri. Amen. But you must be born again Asi unofanirwa kubarwa by zvakare new birth one nokubarwa pacha kwokutanga and be born again wozobarwa pacha by new kwechipiri birth two nokubarwa pacha for you to kwechitu have access kuti ukwanise kupinda to the things that pertain ukwanise to the kuwana kingdom. kuzvinhu zvinoenderana neumambo hwokudenga. And the only way you know Nzira yego yekuti that you've uzive entered kuti wapinda into that kingdom muumambo is ihwohwo when the things of the kingdom neapo zvinhu begins to zvemumambo manifest pazvinotenga kushanda through you. kupfurikidza newe. I know it's hard, Ndoziva kuti but zvakatiome it's the truth. asi chotori chokwadi. Hallelujah. Amen. And I love it. Mine ndinozvifarira. I'll read again this scripture. Ndichaverenga zvakare gwaro iri Or this quotation. kana kuti chinokorwa 630731. 6307 You are born into the kingdom of God. unobarwa muumambo hwamwari. How? Sei? By the Holy Ghost. Kupfurikidza nemweya mutsvene. Are we together? Tiri tese here. Amen. Amen. That's God's witness. Ndicho chapupu He chamwari. gives witness by the word of God Anopa zvapupu kupfurikidza neshoko that we are passed from death kuti unto takapfuura life parufu tichinda paupenyu because we are in the kingdom of God. nokuti tiri muumambo hwamwari. Hallelujah. Amen. So when one is in the kingdom of God, Saka kana umwe munhu ari muumambo hwamwari he's still able to say, anokwanisa kutaura I've kuti passed from death to life. ndakapfuura parufu nichinda paupenyu And I'm in this kingdom uye ndava muumambo uhu by one baptized. One kupfurikidza baptism. nerubhabhatidzo rumwe chete. I'm born into the kingdom ndakabarwa muumambo by one baptism. nerubhabhatidzo The rumwe chete. baptism of the Holy Ghost. Rubhabhatidzo rumwe mutsvene. Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
So saka I'm going to show you one thing here. chakuradzai chimwe chinhu panapa. You can't achieve haugoni kukwanisa kuwana new birth 2 kubarwa patsva kwechipiri without the first birth. usina kubarwa patsva kwokutanga. In other words, neimwe nzira you can't achieve haugoni kuwana new birth 2 kubarwa patsva kwechipiri without new birth 1. usina kubarwa patsva kwokutanga. And new birth 1 kubarwa patsva kwokutanga is 2 aspects to it. kune zvinhu zviviri zviri One pakuru. is justification. chokutanga kururamiswa. Amen. Amen. Then the second one chepiri is sanctification. ndiko kucheneswa. Sanctification is kucheneswa when Jesus ndeapo becomes jesu your Lord. paanova tenzi wako. Justification is kururamiswa when Jesus ndeapo jesu becomes your Savior. paanova muponesi wako. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So that is new birth 1. saka ndiko kubarwa patsva kwokutanga. Hallelujah. Amen. So when you have achieved new birth 1, paunowana kubarwa patsva kwokutanga, justification, kururamiswa sanctification, nokucheneswa, you need to go now. wakukwanisa kuenda New birth 2. mukubarwa patsva kwechipiri. Hallelujah. Amen. So you can't go to new birth 2 saka haugoni kuenda pakubarwa patsva when you're not kwechipiri justified, kana usina when kururamiswa, you're not sanctified. usina kucheneswa. Take note. For nyatsocherechedzai a person kuti to munhu have a proper entrance ave nekupinda into the kwakakwana kingdom of heaven, mumambo they must be okudenga, thoroughly justified. ngaanyatsokururamiswa Thoroughly zvakakwana, sanctified. ocheneswa zvakakwana. Then an entrance zvino mukova is ministered unto them. unozopiwa They kwaari, enter into that kingdom. opinda muumambo When they ihwohwo. enter into that kana apinda kingdom, muumambo uhwo they begin to manifest ochitanga things kuratidzira of that kingdom. zvinhu zvoumambo And the ihwohwo. things of that zvinhu kingdom zviri muumambo ihwohwo will agree. zvinozowirirana Justification nokururamiswa and sanctification. nokucheneswa. Are we together? Tiri So tesere. when a person is entered into saka the kana kingdom, munhu apinda they'll muumambo be having justification, anenge ane kururamiswa, sanctification, ane and kucheneswa the baptism of nerubhabharidzo the rwomweya But mutsvene. it does not end asi there. hazvigumiri ipapo. Hallelujah. Amen. Let's read again. ngativerengei zvakare. A hidden life in Christ. hanzi upenyu hwakavanzwa muna kristu 5, yakaparidzwa 1955 1, 55 11 10, 10 paragraph 20. And paragraph that's the 20. same thing it takes to make up the new birth. hanzi ndicho chinhu chimwe chete zvazvinotoredzera kugadzira kana kuumba kubarwa patsva. So it's talking about new birth. vari kutaura pamusoro pekubarwa patsva kwechipiri. That must not confuse you. hazvifaniri kukupa nyonganiso New izvi birth 1. nekubarwa patsva kwokutanga. We've thoroughly combed new birth 1, tanyatsokupedza We know kubarwa what it patsva is. kwokutanga takuziva kuti chii being born of the word. kubarwa patsva Now we neshoko. are talking about new birth 2. takuda kutaura pamusoro pekubarwa The patsva baptism of the kwechipiri Holy Ghost. kunorwa bhabharidzo romweya And he's saying mutsvene. here, vari kuti panapa and that's the same thing it takes to make up the new birth. hanzi ndizvo zvimwe chete zvazvinotoredzera kugadzira kubarwa patsva. Water, mvura that is justification. ndiko kururamiswa, Blood, ropa ndiko sanctification. kucheneswa, And the spirit. nemweya. Amen. Amen. So he goes on to say, sanondira mberi vachiti justification by faith, kururamiswa nokutenda, believing on the Lord Jesus Christ, kutenda pana ishe jesu kristu, cleansing you, cleansing up. kucheneswa, The kuri kucheneswa, sanctification kucheneswa through the blood, kupfurikidza neropa, and then the baptism of the Holy Spirit kozouya rubhabharidzo romweya to mutsvene be put you in the holies of holies. zvinozokupinza muimba tsvene tsvene. Now that constitutes the man who is separated from God and hide away in Christ. zvino izvi ndezvinogadzira kana zvinoumba munhu yakapatsanurwa kubva pana mwari akavanzwa muna kristu. Hallelujah. So when one has got a new birth, kana one munhu ava nekubarwa patsva being kwokutanga, born of the word, wabarwa neshoko, and has got new birth too, ozoita kubarwa being patsva born of the kwechipiri Spirit, kunova kubarwa nemweya, is hid away in Christ. munhu iye avanzwa muna Because he kristu is in the kingdom, nokuti ava muumambo kingdom of heaven. hunova umambo hwamwari. Is that clear? Amen. Amen. Right, I want to go again to this quotation. ndaenda pachinokorwa ichi Here in 57:07, 57 07, 57:07 25. 25 57:07 25. I'm concentrating
ndiri kunyanya all the kusimbirira quotations pazvinokorwa that was preached zvakaparidzwa before the seals. zvisimbiso zvisati I want to zvavhurwa. show you ndoda kuratidza that Brother Branham kuti hama Branham never changed his doctrine havana kumbosandura dzidziso after yavo the seals. vapedza kuparidza He's zvisimbiso. talking about new birth 1 vakutaura pamusoro pekubarwa pacho kutanga nekubarwa pacho pechipiri. before the seals. zvisimbiso And zvisati after the zvavhurwa seals, vapedza talks about kuvhura zvisimbiso new birth 1 vanotaura pamusoro pekubarwa pacho kutanga New birth 2 nekubarwa pacho doesn't kechipiri change. hazvina kusanduka. is havana message. kusandura mharidzo yavo kana dzidziso yavo. Amen. So he's saying here, saka vari kuti pano paragraph 20. paparagraph 20 Now, when this son was born, zvino mwanakomana uyu paakazvarwa that didn't make him heir of all things. hazvina kumuita mugari kana mudyi wenhaka wezvinhu zvose. Brother Branham is referring to a person hama Branham vari kutaura pamusoro that's been pemunhu born into the kingdom. anenge abarwa muumambo. He's saying when you receive the baptism of the Holy vari kuti Ghost, paunogamuchira rubhabhatidzo remweya you are mutsvene a toddler uchiri kamwana into the kingdom. muumambo But we ihwohwo. thank God. asi totenda mwari You are edu born nokuti wabarwa into that imomo kingdom. muumambo hwacho. Amen. Amen. You are born into that kingdom, wabarwa muumambo hwacho subject wakukwanisa all the kuwana spiritual gifts. zvipo zvese zvemweya. All the spiritual gifts. zvipo zvese zvemweya. Amen. Amen. But here, Brother Branham asi pano Brother Branham is saying, vari kuti but you are not yet heir of all things. hausati wava mugari wenhaka yezvinhu You are zvose only zvirimomo. subject uri kungokwanisa to all kungowana things, kuzvinhu zvese but you are not yet heir. asi hausi mugari wenhaka All yazvo things. yezvinhu zvese izvozvo. Are we clear on that? zvakajeka here papo. Now, when the son was born, zvino mwanakomana the father was a paakazvarwa busy man. mwanakomana paanozvarwa baba vanga vari mubishi vari So bhizi. he went through his kingdom baba vakafamba kupfurikidza neumambo hwavo and everywhere vachiinda kwese that he kwese could find till he got a teacher kusvikira pavakazowana mudzidzisi or a tutor. kana kuti anorayira It's anodzidzisa called in Galatians. anodaidzwa muna Galatia umu. A tutor, Tuta a raiser tuta anova iye for his son. anokudza mwanakomana That wake his son kuti mwanakomana might be wake raised up akudzwe in the right atmosphere. ari muupo hwakanaka. That the son must be educated kuti mwanakomana uyu adzidziswe correctly. afunde That the zvakakwana. son might be taught kuti mwanakomana the ago right thing. adzidziswe chinhu chaicho And zvakanaka. you could imagine zvino unogona a kufunga wealth man, munhu ane how mari he would seek out to find the very best tutor kuti aizonotsvaga kunzoko tuta chaiye chaiye anogona kudzidzisa that he could find waanokwanisa to kuwana raise his son. kuti akwanise For he kukudza loved mwanakomana him. wake nokuti aida mwanakomana So wake. Brother Branham saka amaBranham is talking about vari kutaura a pamusoro situation penhano when somebody yokuti umwe that's munhu been born of the word, anenge abarwa neshoko. amen, Amen. and has got eternal life, ava neupenyu and husingaperi this time now asi panguva iyi has been baptized abhabhatidzwa by the Holy Spirit nemweya mutsvene into the kingdom. achipinda He's muumambo a toddler, achiri he's still an kamwana infant, achiri kamwana kadika he's cheche subject to all things, asi zvinhu zvese but not ndezvake yet heir to all asi asati things. amugari wenhaka wezvinhu izvese. And he's saying now, saka vari kuti the zvino father of that child, baba vemwana iyeye, amen, amen, what he does now, zvavanoita zvino he goes into his kingdom vanonopinda muumambo and hwavo finds a teacher. vowana Because this mudzidzisi kingdom nokuti is the umambo kingdom of the Holy Ghost. umambo hwemweya So the mutsvene. father Saka baba is going to appoint the Holy Ghost. vachabva vapa Into basa that kumweya kingdom. mutsvene muumambo ihwohwo. Amen. Amen. And that Holy Ghost Mweya mutsvene is uyoyo going to be given charge wopiwa over simba this boy pamusoro that's been pemukomana born uyu into the anenge kingdom. abarwa So muumambo that uhwo the Holy kuti Ghost mweya mutsvene will uyoyu raise ugokwanisa this new kumushengeta baby mwana yeyu into the things of the kingdom. kuti akudzwe kuita pazvinhu zvoumambo. Hallelujah. Amen. You'll be taught now anenge how to akudzidziswa handle those gifts kuti zvinhu zvinobatwa sei and all things nezvinhu that zvese pertains zvinenge zvichienderana to that kingdom. neumambo ihwohwo. This is where ndeapo zvino Pentecost failed. pakakundikana vechipentekosti. Hallelujah. Amen. So when you read that message, saka paunoverenga meseji where I iyi think Pentecost failed, panonzi Brother ndinofunga kuti Branham pentekosti is yakakundikana. bringing out this issue amaBranham vari kubudisa nyaya iyoyi
that the kuti Pentecostals, when they vechipentekosti received the baptism of the Holy Ghost, pavakagamuchira rubhabhatidzo remweya they were mutsvene ushered into the kingdom. vakanopinzwa And muumambo. when they were ushered into the kingdom, Pavakapinzwa muumambo as babies, zvinoseva they sezvo vangari began to vacheche take those gifts vakatanga kutora zvipo zviya izvi and used them, vakatanga kuzvishandisa not being taught vasina how to kudzidziswa use those gifts. zvakakwana pamusoro pezvipo izvozvo. Amen. Amen. And they thought Vakafunga kuti that being ushered into the kuti kingdom, kupinzwa muumambo that's it. voti ndizvo chai They zvakwana stopped there. vakamirira They ipapo never agreed. havana And kutenderana Brother Amos said, nezvaitoka nabrother Branham. it's true Asi that you've chokwadi been baptized into kuti the God, makabhabhatidzwa mumutumbi subject to all spiritual makukwanisa kuwana and to all spiritual gifts of God. makukwanisa kusvika kana kuwana But zvipo you zvise need to have a zvipfumbamwe. tutor Asi munoda that mudzidzisi teaches you how to anokudzidzisai handle those kuti gifts zvipo izvi munozvibata sei and how to behave. uye kuti imi munozvibatawo Those sei gifts. pamberi pezvipo So izvi. they refused Saka vakaramba the Holy Spirit. mweya mutsvene And they thought vakafunga kuti that the baptism of the Holy kuti Spirit, rubhabhatidzo remweya mutsvene that's it. zvapera But zvakwana. today, Asi the nhasi baptism of the Holy Spirit, rubhabhatidzo remweya that's mutsvene not it. hazvina kukwana. Amen. Amen. You need the Holy Spirit Saka unoda mweya mutsvene to teach you. kuti ukudzidzise And when He is teaching you paanenge the achikudzidzisa things of the Father, zvinhu zvababa. when the Holy Spirit is pleased, Kana mweya mutsvene He's going to wazofadzwa give a report uchazonopa to the ripoti Father kuna baba that your son kuti mwanakomana wenyu is understanding ari the kunzwisisa things that pertains to the kingdom. zvinhu zvinoenderana He's just neumambo. as good as you. Achinyatsokufanana nemi. Amen. It Amen. is that time now Panguva iyoyo that zvinhu this son mwana iyeye is taken anobva atorwa to be placed obva anogadzwa as a son. semwanakomana chaiye. Before they are placed as a Asi son, asati agadzwa semwanakomana, that Holy Spirit mweya mutsvene uyoyo that is raised this boy wakudza uchirera mwana uyu will seal the boy unobva wasimbisa into the kingdom. mwanakomana uyu kupinda Because the muumambo. boy Nokuti must mwanakomana uyu first be sealed into the anofanira kingdom kusimbiswa muumambo, of his father. muumambo hwababa vake, Then he's adopted obva azogadzwa as a son. semwanakomana. Are we together? Tiri tese here. Amen. So Brother Branham here is saying, Saka amaBranham pana vari kuti why not chikonzero nei get that real love of God in your heart wana rudo rwechokwadi that urwu rwamwari mumwoyo drives mako you runokuita to the kuti post of duty, runokuita kuti that uinde the tutor basa rako chairo rokuti mudzidzisi might take message to the father. agokwanisa kutora ripoti kana meseji achina nayo kuna baba. Oh, he will take you out somewhere. Anokutora upinda uenda nayo kune imwe nzvimbo. An angel will appear to you. Zvino mutumwa anozoonekwa kwauri. You put his robe of power upon you. Obva akushongedza nehanzi yake yesimba pauri. Hallelujah. Amen. This is happening Izvi zviri kuitika after the baptism of the Holy Ghost. rubhabhatidzo remweya mutsvene That has rwapera ushered this person rwapinza munhu into the uyu kingdom. muumambo. So this ceremony now Saka ichi chiitiko is ichi happening chiri kuitika to a person kumunhu that's been baptized with the Holy Spirit, abhabhatidzwa nemweya mutsvene that's been raised by the Holy uye Spirit, arerwa nemweya mutsvene. is not mature Zvino munhu uyu to the things of Christ. akura manje akuziya pazvinhu So zvakristu. in an adoption ceremony, Saka pakuitwa chiitiko kana seremoni what happened yekugadzwa to him? yakuitika kwaari mwana uyu. Brother Branham is saying, Saka amaBranham vari he kuti put his robe of power upon you, hanzi anozoisa hanzu yesimba pauri and you adopt you then by the adoption, obva akugadza nokugadzwa uku give you power okupa simba to work for him. kuti umushandire. Will you come forward now? Hanzi mungauya here kuna Well, kumberi wait zvino. just a moment. So Brother Branham, he wants this event. Saka amaBranham vari kuda chiitiko ichi zvino, He wants this event vari kuda chiitiko ichi take place. chekugadzwa kuti Because all these chiitike, events, nokuti zviitiko they are zvese izvi practical events. zviitiko They are zvinotobatika, not a theology. hausi mutauro chete. Amen. Amen. So when the Holy Spirit Saka mweya mutsvene is raising you paunenge in uchikurera the things of God, pazvinhu zvamwari he'll be teaching you anenge to uchikudzidzisa handle kuti mabatiro aunoita things that you have access to, zvinhu zvauri kukwanisa kutowana, practical things. zvinhu zvinotobatika. Hallelujah. Amen. And it's the Holy Spirit Saka mweya mutsvene that does it. unoita izvozvo. But Pentecost, Asi vechipentekosti they didn't want that Holy Spirit. vanga vasiri kuda mweya mutsvene uyo kuti uvadzidzise. Amen. Amen. Because they didn't want that Holy Spirit, Kuti vanga vasingadi mweya mutsvene uyu they died as Pentecostals. vakabva vatofa pamweya semapentekosti. Hallelujah.
But we in the message now asi isusu tiri mumessage nhasi must go ahead. tinofanira kutenderera mberi Receive the first birth, tigamuchire rubhabhatidzo rwokutanga new birth 1, amini kubarwa pacho kwokutanga new birth 2. kubarwa pacho kwechipiri. Amen. Amen. When we are into the kingdom, patinenge tapinda muumambo we have to grow. tinofanira kukura Being raised by imomo that Holy Spirit. torerwa That Holy kune mweya Spirit, mutsvene uyoyo mweya mutsvene uyoyo when the work is finished, kana basa razopera manje is going to seal us iye achazotisimbisa into the kingdom. kuti tichinyatsokupinda muumambo Which is the Holy zvakakwana. Spirit, Asi mweya mutsvene the seal. ndicho You are chisimbiso sealed into the kingdom. unosimbiswa And when you kupinda are sealed muumambo into the kingdom, paunosimbiswa kupinda that's when you are muumambo adopted. ndo paunozogadzwa. Amen. Because the Father nokuti baba will be knowing vanenge vakuziva that everything that I'm doing, kuti zvese zvandiri kuita this boy mukomana uyu is not heir. ava mugari All things. wenhaka yezvinhu zvose izvi. Amen. Amen. The baptism of the Holy Ghost, rubhabhatidzo rumweya mutsvene which ushers us into the kingdom, runotipinza muumambo makes us subject runotiita kuti tikwanise kusvika to all spiritual tiwane things. zvipo zvese zvepamweya. Amen. Amen. But when we are sealed into the asi kingdom, patinenge tasimbiswa kupinda muumambo heirs. tava vagari venhaka All things. vadyi venhaka That's what vezvinhu Jesus zvose. Christ said, ndosaka jesu kristu the akati works that I do mabasa andinoita shall you do also, uchamaitawo because I'm going to the nokuti Father. ndiri kuenda kuna baba. Is that clear? Zvakajeka iyo. Hallelujah. So I'm going to finish off now saka ndichapedzisa zvino to describe what is called new birth 3. kutsanangura kubarwa patsva So kwechitatu. far, Saka iye zvino seen kusvika Brother panguva ino Branham tauna hama Branham saying vachiti when one is born of the word, kana umwe munhu abarwa neshoko it's new birth. ndiko kubarwa patsva. Amen. Amen. Then he says, ndokubva when vati one is born into the kingdom kana umwe munhu abarwa kupinda muumambo by one baptism, nokupurikidza nebhabhatidzo rimwe it is chete new birth. kubarwa patsva futi koko. Amen. Amen. Hallelujah. So that must not confuse Saka us. izvozvezvo hazvifaniri kutikanganisa, That must not create groups among hazvifaniri us. kugadzira mapoka pakati pedu. Amen. Amen. That must make us to understand zvinofanirwa kutiita kuti the tinzwisise message. inonzi message of the hour. Hallelujah. Amen. Amen. Now, Amen. new birth 3, Saka kubarwa patsva you kwechitatu cannot have haugoni kuva new birth 3 nokubarwa patsva when you don't kwechitatu have new birth kana 1 usina kubarwa patsva kwokutanga and new birth. usina kubarwa patsva kwechipiri, Because new birth 3 nokuti kubarwa patsva kwechitatu glorification, ndiko kubwinyiswa, change of the body. kusandurwa kwemutumbi. Are we together? Tiri tese here? Amen. Amen. The body Mutumbi is the flesh that you look at ndiyo nyama yaunenge wakatarisa, that must rot. ndiye ichafanirwa kuzoora. It was born by sex, Yakabarwa desire, kupfurikidza nokusongana kwemudzimai father nemurume, and mother, kupfurikidza nababa it naamai, must rot. inofanirwa kuzoora. It's not good. Hauna kumbonaka mutumbi uyoyo. Therefore, Nokudaro in the new birth, mukubarwa in patsva, the resurrection, pakurumuko rwakafa, when you are brought forth again paunozodzoswa in a zvakare new body, uri mumutumbi it mutsva, will be God's creative power kunenge kwakusika kwaMwari, that simba will speak rekusika like raMwari, it did to Adam. raitaura Okay. sezvaakaita kuna Adhamu. Amen. Amen. And you come forth. Iwe unobva wazobuda wouya. Amen. Amen. So when our bodies are changed, Kana mitumbi yedu Brother yasandurwa, Branham is saying hama vari kuti that's new birth. ndiko kubarwa patsva, God apo Mwari is going to speak us paachataura into existence. kuti isu tichivapo. Amen. And Amen. our bodies Mitumbi are yedu going to be changed yobva yasandurwa from mortal kubva pamutumbi unofa mortality. kuenda pamutumbi From usingafi, being a corrupt body kubva pamutumbi unoora to an incorrupt kuenda body. pamutumbi usingaori. That hasn't happened yet. Izvozvo hazvisati zvaitika izvozvo. Hallelujah. Amen. Are we together? Tiri tese here? But that is new birth 3. Asi kubarwa patsva kwechitatu uku, Let's go to the scripture, ngatindei kumagwaro then we close. tozovhara 1 zvedu. Corinthians chapter 15 verse 51. Vakorinde vokutanga chitsauko 15 ndima 1. Behold, I show you a mystery. Zvino hama dzangu ndinokuzivisa, verse 51. 51. Amen. Behold, I show you a mystery. Tarirai ndinokuudzai We shall chakavanzika, not all sleep, hatingavati tose, but we shall all be changed. asi tichashandurwa tose. These people Vanhu are ava the people ndivo vanhu that is attained new birth 1. vakwanisa kuwana kubarwa patsva kwokutanga New birth 2. nokubarwa patswa kwechipiri. Without new birth 1, Pasina kubarwa patswa new kwokutanga birth 2, nokubarwa patswa there's no new kwechipiri, birth 3. hapana kubarwa patswa kwechitatu.
In a moment, nenguva isipi in the pakarepo twinkling of an eye, nokubwaira at kweziso the last trump, nehwamanda for the yekupedzisira trumpet shall sound, nokuti hwamanda and icharira the dead shall be raised incorruptible, ipapo vakafa vachamutswa and we shall be changed. mukusavora nesu tichashandurwa For this corruptible must put on incorruption, nokuti ichi chinovora chinofanira kufuka and kusavora this mortal must put on immortality. nechichi chinofa chinofanira kufuka kusafa. So when this corruptible shall have put on incorruption, zvino kana ichi chinovora chafuka kusavora and this mortal shall have put on immortality, nechichi chinofa chafuka kusafa, then shall be brought to pass ipapo shoko the saying that is written, ipapo shoko rakanyorwa richaitika death is swallowed up in victory. rinoti rufu rwakamedzwa mukukunda. O death, Iwe rufu, where is thy sting? rumborera rwako Oh, ruripiko. Iwe Where ubwiro, is thy victory? kukunda kwako kuripiko. Why? Nemhaka iyi. Amen. Amen. Because I will have new birth. Nokuti ndinenge ndava nekubarwa patsva, New birth 3. kubarwa patsva kwechitatu. Amen. Amen. I hope it's understood. Notenda kuti zvanzwisisika. As I finish, Ndichipedzisa I'll just conclude and ndichango summarize everything. ndichangopfupisa And zvacho. I'll be saying Ndichiti there's new birth 1. kune kubarwa patsva What is new kutanga. birth 1? Kubarwa patsva kutanga Being chii? born of the word. Ndiko kubarwa patsva neshoko. And what is being born of the Kubarwa word? patsva neshoko To chii? receive Jesus Christ Kugamuchira Jesu as Kristu your personal savior. semuponesi And wako, receive him womugamuchira as your Lord. satenzi wako. Amen. Amen. Then after that, Kana wapedza izvozvo you've got to receive him now unofanirwa kumugamuchira as Christ. sakristu. And what is Christ? Kristu chii? The Holy Ghost. Ndiwo mweya mutsvene. Amen. Amen. And how to do it? Unozviita sei? The things pertaining to the kingdom Zvinhu zvinowanikwa kana zvinoenderana are neumambo presented to you. zvinotenga kuratidzwa kana kupiwa kwauri. And when you see them, Unotozviona. why do you see them? Unozviona Because you are born of nemhaka the iyi water. nokuti wakabarwa nemvura. Unless you are born of the water, Kana usinabarwa you nemvura can never understand haukwanisi the kunzwisisa things of the kingdom. zvinhu zvoumambo, Call those things. nokuti unozodaidza zvinhu izvozvo Beelzebub. kuti ndibherezebabu. You call those things Unozotumidza zvinhu izvozvo Pentecostalism. kuti chipentekosti ichi. You call those things Unozotumidza zvinhu Holy izvozvo roller. kuti ndivaya vanongoumburuka umburuka. Amen. Hallelujah. Amen. But why would God Saka nemhaka yemwari wave those things before you? Because achiratidzira zvinhu izvi mberi kwako, you'll be trying chikonzero chokuti to achiedza usher you kuti into akupinze that kingdom. muumambo ihwohwo, Because an entrance nokuti mukova must be ministered unofanirwa kuratidzwa abundantly kana kuti kushumirwa zvakakwana into the everlasting kingdom. muumambo When the entrance has hwakakupedzisira. been ministered, Kana mukova uyu you wapiwa, see those things wakuona zvinhu like izvozvo Nicodemus. sezvakaita Saw Nikodimasi those things akatoona and zvinhu is izvi desiring to enter. akashumira kupinda. Amen. Amen. Then you are entered. wobva wazovhurirwa Your wopinda. entrance is mukova made possible unoitika kuti by the ukwanisike baptism kupfurikidzwa of the Holy Ghost. nebhabhatidzo remweya When you are mutsvene. baptized into the Holy Spirit, paunobhabhatidzwa nemweya you are mutsvene born into the kingdom. wabarwa kupinda New muumambo, birth 2. ndiko kubarwa patsva When kwechipiri. you are born into the kingdom, Paunobarwa that's muumambo not the end of it. hapaso You are pazvinoperera. subject to all the spiritual wakukwanisa gifts. kuwana zvipo zvese But you are zvemweya, not yet heir to all asi things. zvadaro hausati wava mugari wenhaka wezvinhu zvose. What you need zvaunoda is the tutor. ndiye mudzidzisi. Amen. Amen. The tutor Mudzidzisi begin to teach you otanga kukudzidzisa more perfectly zvakanyatsa things kukwana that pertains to the zvinhu kingdom. zvinowanikwa kazvienderana neumambo. Amen. He's Amen. tutoring you anenge achikudzidzisa so that you grow kuti into ukure those things. muzvinhu izvozvo. Amen. Amen. You'll be teaching you anenge achikudzidzisa tongues are operated this way. achikudzidzisa kuti ndimi dzinoshandiswa nezvizvi. Interpretations of tongues kududzirwa kwendimi are done this way. kunoitwa nenzira iyi. Divine healing kupodzwa done kutsvene this way. kunoitwa nenzira The iyi. things that zvinhu pertains to the zvinowanikwa kingdom of heaven. muumambo hwokudenga. It is the Holy Spirit, mweya mutsvene, the tutor, mudzidzisi uyu that tutors you. anokudzidzisa iwewe. When that tutor kana mudzidzisi is iyeye pleased that afadzwa you are happy kuti with the iwewe things of the Father, wafara nezvinhu zvababa, give a report. anobva anoenda neripoti Father. kuna baba This son woti mwanakomana is just uyu as good as you. akangofanana nemi. Amen. Then the Father, what he does, Baba obva then say, vati seal him in the kingdom. musimbisei kuti achipinda achigara Sealed muumambo. into the kingdom. wosimbiswa kugara When you're muumambo. sealed in now, Kana then the wasimbiswa Father baba is going to adopt you, wobva vanozokugadza bless you. kukuisa panzvimbo yako. Ephraim, woti Ephraim, this is your mountain. iri ndiro gomo rako iri. Manasseh, Manase, this is your iri mountain. ndiro gomo rako When iri. you
do things in that mountain. paunoita zvinhu pagomo iroro Exactly unoita chaizvo what I was supposed to be doing. semaitiro andaifa kuita If I ini was baba kana ndandiripo inini ipapo. Amen. Amen. So that is the adoption. Saka ikoko ndiko kunonzi kugadzwa. Now, it is these people now Saka ivava vanhu that ivava are positionally placed vanenge vagadzwa zvakakwana panzvimbo God of dzavo Jesus Christ. mumutumbi wajesu kristu They have eternal life. vava neupenyu husingaperi Everything vava nezvinhu they are zvose sealed into the vasimbiswa kingdom. These muumambo are the uhu people vanhu who ivava are going to be raptured. ndivo vachazobvutwa. What is the rapture? Kubvutwa chii? New birth 3. Kubarwa patsva The change of kechitatu, the body. kusandurwa kwemutumbi. God bless you. Mwari akuropafadzei. Amen. Amen. Close for us, brother. Let's close our eyes and pray. Lord, we thank you so much, Father Lord, for thy word that has been spoken. And Father Lord, we have understood clearly that we cannot see the kingdom of God Amen. without new birth one, without the new birth of water, my Father Lord. We need to be born again of water, which is the word of God. We need to hear the word of God and understand it and hear it and accept the word of God so that we are going to see the kingdom of God. And Brother Branham has taught us that to see the kingdom of God is to understand the things of God that will be happening in his kingdom. And we understand that the kingdom is the power of God. And Father Lord, we are here in the last days, oh my Father. We have been taught by Brother Branham how some other groups like the Pentecostals have rejected the tutor, the Holy Spirit himself, to teach them how to operate the things of God in the kingdom of God. And Father, we don't want to make mistakes like that, Father Lord. We have been taught here, my Father Lord, how to attain this complete new birth, oh my Father, which have been given the steps, oh my Father Lord, of how to get these things. We thank you, Lord Jesus Christ. May you bless us, my Father, and open a way for us, open our mind, open our understanding, my Father Lord, that we know these things fully, my Father Lord, so that we are going to enter into the rapture. For we understand, Lord Jesus Christ, without the seal of God, the baptism of the Holy Ghost, without being adopted, we are not going to enter into the rapture. Amen. But Father Lord, you, because of your grace, because of your love, you teach us these things so that we are going to know and to take action. We thank you, Lord Jesus Christ, for the preacher that you've preached this message. We believe this is the word of God. We have been hearing it from the prophet himself. Amen. Father Lord, we thank you for the hearers. May they be perfected by you through this new birth, my Father. We thank you in Jesus Christ's name. Amen. Amen. God bless you.